says in Isaiah 43:21, the people that are formed for myself shall declare my praise. And so we have sung many songs, but we have forgotten how to sing hymns. Deep meaning. Such a deep meaning. Such a deep meaning. And something is released from those old hymns. And we need to get back to the roots and pull them out and begin to sing them in our churches. Hallelujah. So at this time, Kathy, please come. We're going to sing hymns. We are going to sing hymns. See, we are not called to entertainment. We are called to worship. And we go by the leading of the Holy Spirit. And I just really believe at this point in time we need to dig deep. Tell your neighbor, dig deep. Go deeper tonight. Hallelujah. What are you doing? Wednesday. Let's go, guys. Now I'm going to let's sing the music. Guys, this is a very sensitive topic. You know that one cut. Guys. Topic yana siri sensitive. Nda chimbo invite mweya mukati. Mweya wa Mwari. Panoda kuregererwana.
tine vachauya tutu vachida kuregererana guys. So that's why I'm playing this kind of music. Pane vachauya vari tutu vakayetana vari mafamily members. They need forgiveness, and they can only do that with the Lord's Spirit, not with our spirit. Ndakamizwa nhamba kuti kwani take 300 zvakatanga. Nedzai vamwe guys. Takamirira vamwe. It's not easy. It's not easy, but let's try. Let's try. It's only 10 people. Only 10 people. Only 10 people, guys. Tine vachauya 2 guys. Vachiuya vanonida kuregerana ipo pano pa show. Ndaishara na pa phone wamwe vachindifonera. They need this healing, they need this forgiveness, they need the Spirit of God kuti varegererane guys. We can say whatever that we can say to them, but pasina the Spirit of God and the Spirit of love, they will never forgive one another. So that's why I'm playing this kind of music. We have sung many songs, but Antimona, so that pavanouya vawanewo chi vabatikane, such a deep vawanewo kuregererana. Forgiveness must come within. It must come within the heart. Tineva cha we are my family members are very close pan. So guys, take gaivamwe. So ashibesere kuti ndiridze macheso pane show yakafanana neinoizi. Antimaona. So at this time, please come. We're going to sing hymns. Tiridze macheso pane song yakadai. We are going to sing hymns. See, we are not called to entertainment. We are called to worship. And we go leading of the Holy Spirit. And I just really believe at this point in time we need to dig deep. Tell your neighbor, dig deep. Go deeper tonight. Hallelujah. Take others. Take others, guys. Take others. So Andrew could have put it in advance. Why is it here? All right. Right. It's a very sensitive topic, Yanasan. In order, semunyaya ndakandichiudzwa. Yeah. Ndatoona kuti havana kuregererana. Antimaona vana havana kuregererana zvachose, but vakaregererana zvekutaura. But mukati memwoyo wavo achasvika 300 we might as well start.
ndandichida kuregerera in advance, but it seems as if it's not playing. It's not playing. Anyway, let me switch it off. Right, we got him by soon. Guys, dedzai vamwe handisi ndikutaura nyaya dzangu. Dedzai vamwe varipo takaiona feva, takaiona njuya na mari, takaiona baba. Imbomira ndokufonera bag. Imbomira mbijana tokufonera unofona after song yapera ubva wafoni. Takaiona baba, takaiona feva ichiuya na Mwari. Takaiona baba, takaiona feva ichiuya na Mwari. Aitengwe nemanda, feva iuye neshamari, feva inouya na Mwari. Feva itengwe nemari we, feva itsvakwe kunanga, feva iuye neshamari, feva inouya na Mwari. Feva takaiona baba, takaiona feva ichiuya na Mwari. Takaiona baba, takaiona feva ichiuya na Mwari. Takaiona baba, takaiona feva ichiuya na Mwari. Right. I think we need to stop now and start our show. Takaiona feva ichiuya na Mwari. Right. Maswera seiko manheru mamuka seiko mativi mana nchiti aiwa ngatisangane pachirongwa chanhasi muzuva ranhasi. Stop one. Right. Pachirongwa chaSIS Melly's Diaries guys. Chirongwa chatinacho nhasi, topic yatinayo nhasi is a very sensitive topic. It's a very sensitive issue. Handika, we have been betrayed by people who are very close to us. Handika, vamwe vanhu vekuti vaifunga kuti protecta, vamwe vanhu vekuti wanga usingafungire kuti vakakubetreya. Handika, but they betrayed you in your life. Handika, vakakubetreya to the point yekuti when I came up with this topic, ndikaisa post kuti guys, let's talk about betrayal from relatives. Handika, muna nokubetray chita isishamwari guys, you should know that your mom can betray you. Mai vako vanokwanisa kubetreya, baba vako vanokwanisa kubetreya nenzira dzakasiyana siyana. Sisi vako, munin'ina wako unozvarwa naye, mufundisi wako anokwanisa kubetreya. Handiti mazviona, there is no. Alright, anyway, regai tibve tangodairira. Vamwe vatotanga kola vauya nenyaya yavo kuti munzwe how she was betrayed by somebody that she loves the most. Kola, hello. Yes, it's Melly.
ndiri right muri sei sister all right chii chakaitika vakanetsana vanavo kunetsana kwavakaita hanzvadzi kusvikana kwakuenda kubasa kwehanzvadzi komana kunoti hanzvadzi yangu iri kushandisa fake permit mapepa efeki hanzvadzi kwakutodzirwa basa nekuti vanetsana mumba kwabva atosumuka kwakuenda kubasa ende apa mukadzi ndakanetsana natete mumwa tete kwakuenda kumubasa kwatsano kunodzingisa tsano basa nehanzvadzi yacho zvikanzi permit ifeki saka inini chaka chaita kuti munetsane chii mungatitanangurira nyaya yenyu kuti chii changa chaita kuti munetsane ngai yakatombopostwa like pamvengevenge kana vakaiona SIS-MELLY paitsuhwa vanhu vachinzi nevepedyo musatkana mune maissues ekudzimba dzenyu moya mobisa panapa kundidomene mazita hazvikuita gosi ndozoti ndatsvaga zviti pamuromo zvavo yakapostwa alright yakambopostwa kumvengevenge alright pedyo vanotoedzira nyaya iyi vanhu vazhinji vakatoiona nyaya iyi ivo vakaita zvavakaita vakahura vakabatwa nechikomba zvapostwa muvhengevenge vakati ndinida posta padisirini okay saka akanga aposta muvhengevenge iyo yanga iri zvinhu zvakanga zvaitika kuna vatete venyu ndiani hatitozive because munhu akaburitsa sarakabuda rakabuda rasitonzi king guda alright saka muri kuti vatete in other words vakafungidzira kuti imimi ndimi makaposta nyaya ine ghost account kumvengevenge saka havana kugona kumbouya here kuti mugare pasi semhuri mutaura nenyaya yekuti ko ndiani akanda nyaya yangu kumvengevenge neghost account yekuti ndahura kuti chizobuda kupachena havanokwanisa kuuya kutaurirana chavakakwanisa ndechekutora mapikicha edu kwakupa pedyo kuti hanzvadzi yangu ndeinotori nevhisa iyi apa ndinotere murume ndokuchimuka murume mangwana kuseni akachinda kubasa kunodzingisa tsano basa vakatanga vatoenda kumapurisa first kumapurisa bashaya bayafa nyaya iyi mapurisa akatikuda proof ekutaura kuti ndiyakana but vashayika proof alright saka nyaya yakaitika rini ichiri fresh alright mapurisa bashaya vani kumapurisa ndobvaenda kubasa manje mundo kudzingwa basa alright saka adzingwa basa imimi muri mwenye adzingwa basa adzingiswa nemukwasha wake makafila sei zvinorwadza because inenge tinombosharisira kuzokuhama zvinhu zvakadai okay so makazotagara here pasi after zvaitika izvi zvichizoa zvichiri fresh yedu kuti mutaurirane kuti aiwa makaenda inyu kubasa kukanoti ripota antika semhuri but hatisirisu takanyora nyaya iyi tikaisa kumvengevenge obviously maybe munhu ari close nemukadzi wenyu pakarongwa zaichoniting semhuri because family yakakura varungoita mhuri ndo vakati hakuna kufamily meeting wandoenda saka muri kureva kuti nanhasi hamusi kutaudzana nefamily navateta nanhasi saka imimi muri kuva hamusati mavaregerera nanhasi nokuti muri makadzingisawo basa ivo havasati vakuregererai because makaburisawo munhu ghost rakaburisawo secret yavo yechihure chavo chavaita inini ndakatoregerera kare because munhu nyama haungamugonerere ndo zvakoziyamburana masimeri vanhu ichanotazi ko kana makaregerera imi makamboita here first movie yekuti muinde kwavari kuti munonyatsonogara pasi navatete venyu muzviexplain chinotyisa ndechekuti pamwe menevha no munhu akaenda kunovhura anozii doketi kumapurisa peace order aiwa kana makaisirwa peace order munopiwa imimi bepa repeace order kuti hamufango kusvika padhuze navo kana musati mapiwa nemapurisa that means hapana peace order yakavhurwa but murume wenyu is he willing kuti avaregerera hanzvadzi yake nemurume wake akatosiyana nazvo kutoregerera akaregerera kare because mwana wekwamaiguru yemwana wekwamainini makazini vati hanzvadzi yake
Yeah, that's all right. Saka imimi munogona here kuti mutipe number kana muchikwanisa kana kuti muvadedze muvatege pachirongwa panapa kana zvichiita vauye panapa muregererane ipo pano right in front of these people mokumbira regerero muchimwamini movaudza kuti handisirini ndakaposta neghost account handika but anyway and nonetheless ndakakuregerera ine zvakaitika handitika imimiwo kana muchifila kuti tisitakaposta handitika takabudisa nyaya dzemudzimai wenyu tanga tiri kukumbira kuti mutiregerere handika kuti mukwanise kuwana peace. Oh, pane zvimwe zviri deeper than that. Alright. No, pakanaka imi mozongoti ane murume wenyu kana muchida kuti tikwanise kuti tiunze both families pano antika imi sezvo kuti makavaregerera movaudza pamberi pechirongwa pafoni saizvozvizvi kuti aiwa isi takakuregererai tatiri kungoti kana muri kufila kuti imimi tisu takaposta neghost account tiregererewo pamberi pechita chevanhu vese ichi so that you guys can move on your family after all anditika. Alright, saka tozonzwa nyaya yenyu muzondipa kuinbox then you can still have part 2 kana muchinge mataura nemurume wenyu muchinge matipa nhamba dzevava takataura navo then tonzwa kuti zvakamira sei. Alright, thank you very much. Right, so guys, yeah, tina first caller panapa ari kuti iye they were betrayed by a very close member antika inove vatete antika hanzvadzi yemurume and nemukwasha vakaenda kubasa kwemurume vakanotaura kuti ari kushandisa mapepa ari fake permit yanayo ndeifeki basa rikapera mushure mekunge chihure chaitwa navatete ava pane ghost account rakanga ranyora rikanokanda kumvengemvenge ivo vakafungirwa kuti maybe nokuti vari mvengemvenge handizivi kuti for whatever reasons ndivo vadi vazviita saka yanga ive way of revenge. Guys, tinavo mafamilies vanoti betraya haubetrayiwe nemumwe munhu ari kure kure tinobetrayiwa nemunhu ari mudhuze ari very close kwauri munhu unenge usingafungiri munhu ari supposed kuti pakaita dambudziko anomira newe wokuti kune zvimwe zvinhu zvokuti mumamisha hamukwanisi kuzviita andika vasipo anditi maona ndo vanhu vanokwanisa kubetraya ivavo. Guys, chinhu chinonzi godo chakaoma chiriko chinoexista munhu anokwanisa ngokubetraya out of jealousy kungoti iwewe you're doing well in your life andika iye zvinhu zvakazvisi kumufambira ari munhu wepadhuze kana waunoberekwa naye chaiko handikana mai vako chaivo. Guys, makezi akadaro aripo. Anyway, I'm waiting for another caller anditika hanzi namamai maka mail topic inoda kuitwa svondo rose one day aibude. Yes, we can have episodes mai maka, we can have episodes kusvikira vanhu vapedza. Right, pane nyaya yandafonegwa guys ndichiudzwa nemwe height nemwe munhu but kuti ndiitaure ndachida kuti azvitaurire nyaya yake ega ndakamirira kuti afone kola wandapesera kutaura naye pafoni. Right, I think I've a phone. Yes, that's the person that I was looking for. Caller, hello. Ndiri right, rega ndikupe zita kuti ndisazorasike anditi rega ndingoti my day ndandikutokutsvaga my day kuti nhasi ndotokuwana papiko uye nenyaya yako anditika titaure wabudira here pamadhiri ekuti tiunze ningikiri munhu panapa. Munhu aripo ari kuteerera but I don't think anobvuma kubata phone. No, pakanaka iwewe tokumbirawo tinakona ndiona ndiri kuti nini guys ndiye main topic wedu wezowara nhasi regai munzwe nyaya yake kuti inorwadza sei handikwanisa kuti ndikunareterei inini even panga achitaura neni ndangozvishingisa semunhu anotaura nevanhu nguva zhinji nemaproblems evanhu but taura chokwadi zvanditibatei paandiudza nyaya yake but regai tinzwe kwaari andika achitaura iye nemuromo wake zvakaitika kwaari. My day ungaenderera here mberi nekutaurira kuti chii chakaitika ende akakubetraya ndiani zvakafamba sei. Hello, my day. Oh, okay. Mujandiregerera network yangu inenge iri bad. Ameno zikuita wifi yacho kuita iti break up break. But yes muri wendi. All right. Hello? Tukukunzwa enderera mberi.
It's like ndakazvarwa ine family of 4. Inini ndini ndini first born. So pakuzvarwa kwandakaita sezvo ndiri first born ndakazvarwa ndine zvinhu zviviri like chinhu chechikadzi nechinhu chechirume. So I went through a lot of my operations. Ndikaadmitwa gadziriswa nevakuru like as family. So my sisters and my brother vese vanoziva what I went through. So ndazoti kure ndakazobvawo kuZimbabwe ndikabva ndaendawo kuno kudiaspora kuno. So ndasvika kuno ndakatanga kuuya kuno. Ndasvika kuno ndaingotsvagawo basa chingogarawo kwandaigara. Then ndakazotumira mari kumusha ndikati vana sisi uyai kuno kunenge kuri kunoshandika. Then sisi vangu vanonditevera ndobva vauya kuno. Saka vauya kuno ndaigara tese. Ndobva ndagara ndofunga 6 months. Ndobva watorawo murume wacho, she was married ane mwana 1. Ndobva atorawo murume wake ndobva auya naye. Saka auya naye kuno kuti atakugara mumba miya ndisi 3. Saka tichigara kudaro sisi vanga ane mwana ane 4 years. Sisi vakabva kutangoita zvechiku zvekuti vaigurira murume mumba vachikuda vachidira. Then at the end she fell pregnant. Saka aita mimba paya murume aingofunga kuti yake ane boyfriend. And then pakazoita time yekuti anga akuita zvinhu zvisiri secret zvekuti waitoona kuti munhu anogona kufona oti handisi kuuya kumba ndiri busy basi, woenda kuboyfriend wonorara wozvuka makuseni wouya kumba. Saka zvakazopfuurawo nemudzidzo mangu kuti ndakazviona kuti sister zvauri kuita izvi obva ndavatsiura vakati zvauri kuita izvi semunhu akarohwa zvinoita here. And then ndobva wandipindura kuti iwe unozivei nekuti iwewe hauna imba, plus futi iwewe handizive kuti uri mukadzi here kana kuti uri murume. Vakunditukirira nezviya zvakaitika zvemufamily zvavanoziva uri mwana mudiki. So takagara takadaro tisinganyatsowirirana. And then takazoenda kumba muri muna August. Ndakazoenda kumba muna December. Ndaenda kumba muna December ndini ndakasvika ndobva ndadaidza mai, ndobva ndagarisa mai pasi, ndobva ndavaudza nyaya. Mai ndobva wandipindura, ndobva wanditi iwewe unozivei kuti iwewe hauna imba nekuti ndini handina kururu. Saka zvadaro ndakarwadziwa, ndakabatikana kuti mai instead yekuti wandisapoti kuti ndamutsinda okay ndikubvumwa ndakanganisa ndamutsiwa. Instead yekuti vandisapoti vakutotora side kuti iwewe uda kuputsa imba yeumwe nekuti iwewe hauna imba. Okay, ndobva ndaenda kuna mainina wavo, ndobva ndanovaudza nyaya yangu kubva kwekutanga zvakaitika nezvazvaitika. Ndobva ndavaudza kuti asi ndaita mistake yekuti ndakamutsiura. Saka mai mapinduriro avaita it seems as if vari kudini vari kumusapoti. Ndabatikana handiti. Then mainini ndobva wauya, ndobva watigarisa pasi, ndobva wamutsiurawo. Ndobva ati handimbomuregereri because akandituka, akanditsiura zvemba yangu iye asina imba, saka anozivei. Saka pakutaura kwawakaita inini ndini ndakazobuda ndiri munhu aripo kuti inini ndatsiura munhu ane imba, of which mudiki kwandini. Ndatsiura munhu ane imba inini ndisina imba, saka chii chandinomudzidzisa handiti maona. Saka conclusion yakabuda pakugara kwakaitwa basi ndini ndandiripo. Then takadzokera kuno kuSouth Africa. Tadzokera sisi vakakontinya nemagame avo. Saka vakontinya nemagame avo sisi vakazobata pechi 2 vabata futi pane different father kune murume wanogara naye kumba. Vabata futi pamuviri vakangokontinya nemagame avo. So dzimwe nguva wanga usingauyi kumba
wacho akaguma kundibvunza kuti chii chinomboitika pamunin'ino wenyu anenge ambori kupindira handiziviwo kuzosvika vakutresa vega ndobva wamubata futi kechi2 handiti vamubata ndobva wamubvunza vakarwa ndobva waona kuti zvaakunetsa ndobva wati inini handisuzwisisa kuti mwana uyu ndewangu here kana kuti asi wangu nekuti iwo une pamwe nemagemu auri kuita handei kumadna ndobva waenda kumadna test vaenda madna test ndobva waona kuti mwana haasiri wavo ndobva wamugara pasi wadeedza vana tete zvikanzi ndo zvakaita mwana wenyu izvi saka inini ndinomuregererawo nezvaakaita asi ngaaregedze tsika yake yekuti panze achidzokera mumba reason iri kuita kuti ndimuregerere ndeyekuti inini ndakakura ndisina vabereki waberekwa baba vangu wakaseparata naamai saka vaseparata zvinondirwadza kuti vana vangu vaseparatiwo mwana wangu akurewo asina baba nekuti ndine madifficulties andakasangana nawo pakukura saka handidi kuti zviitike chi kwandiri and then mbva wati ndakuregera varegererana akakontinue zvigara wena isusu kada nekamwe kaya kaika attitude kekungoti hatinyasowirirana but ndohwanisirana zvakaramba zvakadaro sisu achingohura vane vana 2 sisu achingohura vachigara nemurume waita futi pamwiri padifferent father mwana wechi3 waita futi pamwiri kudaro murume akarane madhauti semunhu anga kuziva magemu emunhu wake kuti munhu wangu uyu anokupota chidaiso saka aingotumawo vanhu kungoti vangofefeye nekukomutresa kungomudera-dera kuda kuona kuti chii chinoitika kana abva kubasa anoendei then akazonotisa kuti ane munhu wanga achifambidzana naye kuno matiri kuno kunyika matiri kuno vanhu vemunhu handiti foreign vanhu vekuno zvadaro manje akamubvunza ndobva ati mbambotanga achiramba kwekupedzisira ndobva azoti zvamaona izvozvo ndizvo kana imi muri kubhilivha kuti mwana haasiri wenyu haasi wenyu asi kana ari wenyu ndewenyu murume ndobva abvunzawo inini saka inini ndaipinda pakuti tinogara tese ndini muhombe saka avo wakaita problem anobvunzawo inini kuti muri kuzvioneri zvikuita mwana wamai wenyu izvo here chichi saka kwekupedzisira wazobata kuti mwana futi havasi wavo vaita madna test wakazodini ini ndakazomutsiurawo mwana wechi2 zvakare mwana wechi3 wechi3 hasi izvo haasi vababa futi haasi vababa futi saka pawakazozvinotisa kuti mwana wechi3 futi naye haasi wavo vakamubvunza vakanetsana akazobvuma futi akati aiwa zvaitika futi nemistake ndiregerere zvikanzi aiwa inini handikuregereri nekuti iwewo hane wana wangani madhaka wana baba 2 ava havasi wangu wekutanga ndiye wangu saka iwe unozviitirei ndobva ati ndiregerere ichichi ndobva wadeedza futi family wakati aiwa izvozvi this time handichazvikoni saka zvadaro manje ininiwo ndakazotora mai because pekutanga paya mai vangu vandiblema vati inini ndoda kumutsaina saka ndakaorganiza ndobva ndatora mai kumusha ndikati chimbouya mbovhizitawo kunoku handiti mai ndobva vauya mai vauya paipai vakagara 3 days day rechi4 munhu haana kuuya kumba ndobva aenda kakuboyfriend kubaba wemwana wechi3 mai saka vakasvika pakuzvionera vega kuti ndo magemu ako mai ndobva vandigarisa pasi sora avo ndakakuti unoziva nezvimba kati waiziva kuti munhu ndo zvaanoita sora avo ndiregerere kuya anopenga then ndobva wazamawo kumutsiura akati chinhu chinoshanda handisi chenyu letamo ndo zvakapindura mai zvadaro ndobva asiyana nemurume uyawe saka isusu tega pachedu ndakazosvika pakuzonetsana iye achindiblema kuti iwewe ndiwe waputsa imba yangu ndikati aiwa ini ndaputsa imba yako iwe wazvibatirwa wega plus waiita zvinhu zvako wega uchitsiurwa navanhu usingateri zvikanzi iwewe ndiwe ini ndoshaya kuti iwe waikutsiura pakuti chii nekuti iwewe hauzive zvemba nekuti uri ngomwa isingazvari handiti maona manje handizivi kuti uri murume here kana kuti uri mukadzi here nekuti iwewe hauna chibereko
chii handimaona ini ndobva ndapindurawo ndarwadziwa ndikati aiwa iwewe une vana 3 vana nababa vakasiyana saka hazvitoshamisi kuti iwewe hanowo chirwere pamwe utori nehiv enda unotesta upiwe mapiritsi umwe mapiritsi nguva ichii kana kuti uende unojoina mafuneral parlour ndinowo ndakupindura ndarwadziwa handiti maona ndobva patatukana ipapo zvapera ndobva tagara ndofunga 3 years 4 years tisingataudzani tichionana everyday tichipfuurana murodhi pasina mumwe munhu anotaura handiti maona kuzosvika zvinhu zvamuomera asiyana nemurume handiti ndobva rimwe zuva azondifonera zvikanzi tine family day kumba ndikati family day itai family day yacho because tine 4 years tisingatauririso wangondifonera kuti tine family day gathering kumba zvikanzi ndo zviripo saka tisati tapedza kuita family gathering nyaya mai vakabva vashaya saka mai vakashaya nyaya iyi tisinganyatswirirana isusu handiti nyaya iyi iri mumhiro then mai vashaya panhamo ndo paakatanga kuratidza like attitude yeya kuti ari kuda kuta kuti titaure tese sezvo ndakatukana but hazviswiri then tazopedza ndo pakazoita family gathering pakazoti paipai chiuya tigare pasi tiitese titaurirane undiregerere pane zvandakaita chichichichichi handiti maona ma zvadaro manje takangoregererana zvepamusoro zviyazvi so at the end ndofunga zvakaitika 6 months back ndakazonotisa kuti aida kuti ndimuregere nekuti hasisina basa hasisina pekugara arambana nemurume adzikwa nemurume ndobva ndamuti chiuya ugare kumba kwangu handiti saka izvozvizvi tinotaura tese hedu but hazvisi zvokuti takaregerana deep down because iye ari stranded iniwo ndaapari nani izvozvizvo handiti maona saka muri kugara mese aiwa ini ndogara hangu kubasa but iye ari kugara mumba mangu ndini ndinobhadhara rendi vana vako vanoenda kuchikoro ndini ndinovabhadharira school fees ndinovatengerera chikafu nezvese asi kana ndisipo chandakanotisa ndechekuti anonditaura neshamwari dzangu inini ndisipo so aripo panapa ari kuteerera hameno kuti anoda here kuti mumufonere kana kuti iye anoda here kuti afoni ataure saidi rake. Alright. So iwewo wakazofinda out sei kuti ari kutaura neshamwari dzako ndo dziri dzakakudza here kuti anoti zvakati kana kuti you are still skeptical because of mashoko akataura before saka wakungofunga kuti anofamba chikutaura side kwangu I'm still bitter nezvaakataura nekuti dzimwe nguva kana ndiri ndege ndakagara ndege ndinosvikirwa nemisodzi ndosvika pakuchema kuti nai Mwari ndiniwo here ndakazikumbira kuti ndisangane nezvandakasangana nazvo ndizvi mwana mudiki ndiitwe maoperation ndiite zvese zvandakaita saka ndinotombochema ndege saka rimwe zuva manje ndakazoudzwa neshamwari ndingina wako asikadari ndiitirei ndikati ndaizvida ndobva ndikudza manje kuti ndaitaura na zvawaudzwa izvozvo kati awaudzwa ndiripo ndataurawo rangu saidi nekuti iye akuudza zvake asi inini rangu saidi harina kudii hauna saka ndakabva ndaziva anotaura naye. Guys, ndokukumbirawo kuti kana mumwe munhu ari pafoni imbomirai kufona. Hello caller. Alright, no pane vanhu vari kufona. I think maybe munin'ina wako. I think ndiye ari kufona. Saka kana ndiri kukumbirawo alright ramba kadaro. Ndiri kukumbirawo guys, tarisai live. Kana mumwe munhu achiri pafoni anditika please do not interrupt my calls by calling. Musafona kana umwe munhu achiri pafoni. Kana mazoona umwe adropa nchiti umwe ngaafoni mozofona because muka interrupta umwe munhu ari kufona anditi volume yake 1 anenge achifana ne WhatsApp calling kuti ati mari ite nani inoenda pasi. 2
ukafona straight ino override mafonero anenge achidi makoli yake because iwhatsapp calling anti mazviona. So tachikumbira kuti papapo tinyatsonzwisisa andika tichawana mukana wokutaura tese anditika varoda kutaura tiri pano hatina kwatiri kuenda muchafona anditika regai timbopedzana my day first tisati tapinda kune dzenyu anditi right. So my day iwewe you feel inside your heart kuti iwewe anditika mwana wamai vako uchu amuna kuregererana akangoti ngatitaurirane out of desperation yekuti handisina accommodation vana vangu chikafu since iwewe accommodation iri yako hasina murume so iwe kuti uprovide so you think kuti hapana forgiveness iripa. inini semuonero angu ndinoona sekunge munhu takaregerana zviya zvepamusoro nekuti takambogariswa kumusha uko tagariswa paine family yese zvikati mashoko amakatukana aya haana kunaka iwe wakatuka uye zvekuti iwe wakazomutuka zvinorwadza nekuti wakamutuka nezvaari zvaunoziva kuti ndo zvaari saka chikumbirana iregerero munhu yese ariko ndofunga mumeeting macho mamwene vanhu vanosvika kana ma20 30 akati handikwanisi ndikuregere okay imba yangu izvo zvingadokuika handikutimaona saka inini chinonyanyozondibata ndechekuti vana vake vari kugara mumba mandinobhadhara rent naye anogara ikomo handina hangu problem nazvo because mwana wamai asi dzimwe nguva zvinondibata ndichiona vana vake vachifara vachitamba tichifara tese ndofunga kuti saka ininiwo handina mwana and then ndisina mwana kudaro munhu handino expecta kuti anondichengete anofanira kundiprotectawo achindipa love yekuti anounderstanda zvandiri ndiye wacho anonditukirira nezvinorwadza saka I just feel kuti takaregererana because iye ari stranded pane zvaanoda kwandiri and then kungoregererana kwepamusoro kuya ndisingazivi hangu ari iye takaregererana zvekuti zviri deep here ameno ndianozi. All right. No, I personally understand where you are coming from. Ndiri kunzwisisa zvauri kutaura because kana uchiti makambogadzwa dare nefamily ranga rine vanhu 30 akandichitaurira naye mukumbira neregerero akati andikwanise kuapologize zvandakatomuudza ndizvozvo handika so at the end of the day ozosiyiwa nemurume ozodzoka ave iye akuti chiuya titaurirane because haasisina source of income haasisina pekugara haachakwanisi kuchengeta vana handisi kuti ndo zviripo the chances are 99.9 kuti zvechokwadi anogona kuva akazviitira kuti awane accommodation kuti umuchengete pati mukati memwoyo wake anenge achitoti wakakaura ende wakatokaura ende hauiti. Guys, remember kola vari kufona ava vakaberekwa handika maidei uyu akaberekwa ari mwana ane zvinhu zviviri ari mwana mudiki aberekwa ane zvinhu zviviri kune macases akadaro handitika chinhu chechikomana nechinhu chechisikana so handizoziva hangu kuti medically vanonobvisa chechisikana here kwa chechikomana. I think kesi yake iye vakanoona kuti chiri strong maybe ndechechikomana vakanobvisa changa chechisikana ichi zvino zvakaita kuti maybe vabvise nechibereko hachina saka anotozviziva kuti hakwanisi kuita mwana handimaona iye pachake pana ndichitaura naye nini I could feel pain yake achitaura neni neniwo ndatorwadziwa paataura because aniti SIS MELLY handitoziviwo kuti ndiri mukadzi here kana kuti ndiri murume because zvinhu zvakaitika ari mwana ibirth she had to go through several operations, many operations kuti madoctors akwanise kudi kuti vobvisa chipi vasiye chipi handi saka izvi zvinhu zvinenge zvichiitika mufamily zvinhu zvinenge zvichizikanwa nevanhu vemufamily. This is a family secret, right? Poita munhu anotevedzana naye mwana wamai vake anove ari pano tiri kuzomutenderawo zvakare kuti iye afone handika kana aine moyo handika ari kufila sisi vake zvavari kutaura kuti ndiri kufila kuti forgiveness yatakaita yawakadhimanda iwo kuti ngatiregererane is not from the heart because wakandituka neurema hwangu basically zvakafanana nekuudza munhu bofu asingaoni kuti ndosaka uri bofu anomaona something that somebody cannot change pamberi pake
haana kusikwa akadaro munhu, pamwe wakaita bofu akasikwa ari bofu kudaro, pamwe akaita bofu nokuti mazuva anga ine problem, madhoctors akanopara akaita bofu, wodza munhu kuti ndosaka uri bofu. Handiti maona. So basically what she is saying kuti anorwadziwa because akatarisa vana vake vemunin'ina ukumudza kuti iwo hautozvari, utori a confused somebody, hatitozivi kuti uri murume kana kuti uri mukadzi, hauna kana chibereko. What do you have to tell me, handiti maona, about imba iwewe? But pakupedzisira Mwari zvatotiti Mwari havadhakwi. Hani munoona kuti akatsiura, pachinzi achiri mwana wekutanga vanhu vakamuti iwe unoda kuputsa imba yemunin'ina, but along the way zvakazoonekwa nemurume wacho zvino oga iye akanyarara atsiura kuzosvika imba iparara. Murume azozviona ma-DNA test akaitwa pakaonekwa kuti vana 2 havasi vemurume. Antimaona zvokuti ofuchidanga akateererawo maybe ipapo, saka pungushi exchange kwakaita mashoko iye anoti ndakamuudzawo kuti iwo wakaita vana vakasiyana, unotoriwo hure, andiona uri pamurume, wakahura uri pamurume, of which to me my day was saying the truth. Ari pamurume akahura akaita vana 2 vakasiyana madzibaba chihure. She said the truth, but the truth hurts sometimes kana tichiudzwa, guys. Inini according to me, and she said the truth. Achiudza chi mwana mai vake kuti iwo unoti inini hadizivi unonituka nezvandiri kuti ndakazochekwa operation ndimapanga muviri wese anditiwazviona, but ndozvaunotaura uchindiudza iwewo kuti iwo utori hauna kana chibereko. Anditiwaona saka even forgiveness has kufila my day kuti forgiveness yaibva mumoyo. Ari kufila kuti forgiveness kuti munhu anga asina pekugara, murume akazozvibatira chihure ega. Antimaona kuzosvika ati aiwa ina ndichakwanisi, handingakuchengetika vana 2 vasiri vangu, wangu iwani wekutanga, ava 2 handichakwanisi, zvina nditiparadzane, ndokuchiparadzana. Mabereki vanoti zvara isu mai at first vakatombotora side mwana asika kuti iwe unozive iwe, handika uda kuputsa imba yemunin'ina, asi munin'ina akazoputsa imba yake oga. Antimaona so munin'ina anze uri pano wakatarisa, tatamboti kufonere before ndikati no ina haidi kuti ini ndifone, iwo chimufonera just ngomuti hande kushow ya 8, so hanze ari pano, she's watching. Handika munin'ina it's never too late to fix things. I think wakambotadza kunyatsokumbira pane vanhu 30 muri kufamily meeting. Right now we are 650 pano. Kana uchirevesa kuti iwewe uri kukumbira regerero nemoyo wese, because what we say sometimes it comes from the heart. Handika hatingotauri nje kungotaura, zvinenge zvichitobva mumoyo. Andimaona, but kana iwe uchirevesa kuti wakarevesa kuti noni ndokumbira regerero mamuri mukutukana, and it was the moment yekutukana, ndosaka ndakapurisa mashoko anorwadza aya. Sisi vako havasi kufara, sisi vako vari kubatikana. Anditika sisi vako vari kufunga kuti iwewe you are taking advantage of her because of the situation yako iwewe right now. Anditika can you please call and let's hear your side of the story. Anditika apana chakaipa guys pakupurisa muromo kuti sorry. Munoziva kuti word rinoti sorry riri powerful. Say the word sorry itself is very powerful. Kushaba muromo uchiti sorry kuno umwe munhu ka chero anga kakurongera bomba kangomuti right ndinokumbira regerero uchirevesa. Antimaona sorry can destroy all the hate. So sorry can override everything chakaipa, all negative things zvinenge zvichibuda ipapo. But problem ndekuti tine pride, we've got too much pride. We cannot open our mouth and say sorry kune vanhu takatadzira. That's why zvichiramba zvichienderera mberi nekusingaperi. Handimaona nekusingaperi zvinhu izvi. Handimaona because hatikwanisi kushamba muromo kana iri sorry ngodzi alright sorry kwacho zvemuromo. Handimaona kana kuti sorry iyi ndeyekuti iwe unoda kubenefita something, but is this sorry coming from deep inside your heart kuti mwana wamai vangu, if I am to die nhasi ndiri kugara mba make, ndikanzi ndafa nhasi, ndikanzi ndarwara nhasi, ndiye anobva kubasa kwaari kugara achiuya kuzonditakura kuendesa kuchipatara. Ndikanzi ndafirwa nemwana nhasi, ndiye anomeka sure kuti ndaenda kupi kuZimbabwe. Ndakamuudza mashoko akadaro. Iwewo munin'ina unonyatsozviziva kuti sisi vako vakazvarwa vakadaro, asi zvinhu zvokuti vakati zvinhu zvivakura chingochani chivakura kuti ndakuda kuti ngochani ndakura, seshoko randaudzwa namaide kuti wakashandisa kuti iwo. Antika munhu akatozvarwa aine zvinhu zviviri akachekwa nemapaka. It's not easy kuenda kusurgery guys uri mwana mudiki, even munhu mukuru. Handimaona kuzosvika madhoctors adecide kuti no ngatibvisei ichi tisiye ichi. So mashoko anorwadza kana wakateerera tiri kupa mukana namba yekufona ndofunga iri pamusoro pe live.
antika yekuti unokwanisa kufona and explain yourself antika kana kuti you don't even have to explain, you come and apologize wakatedza pavanhu 30 vemufamily, these are strangers that you don't know, just come and say sorry from the bottom of your heart so that you guys can move on. We need peace between you two. Antika amusina mai from what I've heard from my day, mai apasisina mai vakashaika, you need one another. Munotongodana makadaro. It's not easy for you guys not to speak for 4 years musingatauzani muchingocrossana kudai so it was not easy. So Kola, do the right thing muningina kana wakateerera, just do the right thing. The platform here, we are not here to judge you, we are not here to condemn you, we are not here to bash you, we are here to try and help you as well as your sister. Kuti pamunosekerana kumba panobatsirana mubatsirane zvichibva mukati naivo sisi vakwaziva kuti aiwa uri kurevesa. So iwe chaungashuvira iwewe my day chi nokuti muningino kwakatarisa chaungashuvira from here chi iwewe? Inini ndongoshuvira kuti dai iye aita sori zvinobva pasi pemwoyo wake. Of course mashoko haafi, zvakataurika kudhara, that still gives me pain nhasi, asi kungonzwawo munhu achiti sori pane vanhu zvino at least munotoisisa kuti ape ari kurevesa kana kuti ari kuzvitaura achirevesa tichimaona ndizvozvo. Alright, thank you very much my day. Ndikatimbopawo mukana maybe munini wakanogona kufona kana asina pride. We all know guys, pride comes from the devil. Pride comes from the devil. Ndiano kuzati kupi kusakumberegera kunayo hapana. But kana usina pride, you can just call right now and apologize in front of these people. And sisi vako vana vako iwewe man, guys, it doesn't have to be a child akabuda mdumbu mako kuti anzi mwana wako. Vana vako right now, your sister could be taking care of your kids iwewe vachitoti vana vangu uri kunzwa because vana vake andiona vana vake vasisi vako, but because of mashoko wakaburitsa vari kufeila kuti vazviite izvozvo because of mashoko wakaburitsa. Vana vako maybe vakadi vari kuspoilwa zvisingaita chiti vana vangu vachideda navachidi, but because mashoko wakamuudza ari kukundikana kuti azviite izvozvo because akazvitarisa iye manje akabviswa chibereko ari mwana mudiki haana chibereko anotozviziva kuti ini mwana handiite, ukamuyeuchidza kuti ndo zvaari antiwana zvinorwadza uchiudzwa nemwe munhu wokunze. What more uchiudzwa nemwana wamai vako unoberekwa naye and family secret dei angasina kuzvitaura pano antika my day uyu tanga tisingazivi. Ini tinogara ndomuziva naini my day, ndomuziva ini, but I never knew kuti that's what she went through. Nasingatozvizivi up until azondifonera akandudza nyaya yake yese. I was shocked. And man, family secret handiti iwe woiburitsa kunzoku wazoita kuti musisi vako vamanikidzo kuti vauye pabhedi pechita chevanhu 680 vazotaura secret yavo yemumba isinei nevanhu antowana nekuda kwemashoko kuti akavagara ibundu rirapa anditika. So ndo zvandatinika, if you are and they are blood related, how can she kick her out? Yes, they are blood related. My sisters buda ndibude vantori vatevedzana ava vantori vatevedzana chaiyo antimazviona. So sisi vako vari kuti uri kuvanyeya zvakare uchiudza mashamwari avo apa handizivi zvangu kuti vakaudzwa nemashamwari here ndezvechokwadi here kana kuti kudi handizivi, but you want to focus more on what your sister told us handika yekuti wakavaudza straight to your face kuti what can you tell me about my marriage? Unozivei iwe usiri kuziva kuti wakazvaka uri murume kana kuti uri mukadzi wanga une zvinhu zviviri utori ungochani iri confused hauzvarewe handiwana ndisiye ndezvandoda handiwana izvo zvemakuhwa izvo kaizvo tinogona hatina mafacts kushamwari dzogona ngodawo kupindira pakati. We all know that. Let's focus on zvinhu zvadii zvataurwa nasisi vako zvawakavaudza straight to your face. Ivo vakakuudzawo zvechihure chako straight to your face andika. So right now guys, apana munhu pafoni, you can call. Thank you very much my day for sharing your story with us. She was our main guest for today. Antimaona kuti munzwe nyaya idzi andika. Ndibudewo sisi neminina buda ndibudewo vakaberekwa vakatevedzana mai 1 baba 1 vakaudzana mashoko anorwadza. For 4 years they haven't been talking because of mashoko akabuda mumuromo mari memuningina achiudza achiudza sisi handitika.
so ndo nyaya iripo. Antimaona ndo nyaya iripo. So sorry yakaitwa guys, don't forget kuti sorry vakaitana. Munenge na demanded kuti chatigadzirisane after mai vashaika. Imba yake yazoparara manje pekugara pasisina nevana vaya. Kwakuzonda kunasikwa kuti ngatigadzirisane. Sorry. Ndakataura sorry alright. Anmona sisiwo vakati sorry, but sisi vari kufila kuti sorry iyi ndeye situation yake yekuti situation angave panguva yakaoma. Saka akakwanisa kuti sorry, akagona kuti sorry kuti akwanisa kuwana accommodation asaenda mustreet nevana, but mumwe make cheko hana kurevesa because she's still hearing things from other people, from other friends. Vachitaura kuti let's hope is the caller. Caller, hello caller. Hello, SIS MELLY Makadish. Triple Makadish, you maini. Right. Don't mind my voice, I have your host voice. Right. But anyway, about forgiveness. So, ndine sister yam wandinozvarwa naye, like second born yamai vangu. But she's very toxic. Ndisingaiti. So zvakatanga pakadai so like ndichiri mudiki ndaitofunga maybe because tiri vana, because here she's about ndiyo muna 85 ine ndiri muna 91. So mukukura kwedu kuya sister yangu ainditsautsinye wekuti sometimes I didn't understand kuti ndewechii, because aigona kuprefer umwe munhu than inini kana kutodetserana nevamwe vana nditika to make fun of me, but I didn't understand kuti why. So after makore akati maid vangu vatoshaika, it was after about 6-7 years akatanga kuti like anga achiroorwa manje, ndikamboenda kumbonogara naye zvishoma. So one of the days ndopandasvika ndikamuti kwaari baba vakadai sei vari kundinyenga, like she's my sister andizika. So I was like, let me confide in her kuti ndimuudze kuti baba vayazvoita zvakashata, vari kundida wati. By then maybe I was ndandiri kuma-16 years. The next day mukadzi wababa vaya akuya wada kundirova. So I didn't understand kuti chii chiri kuitika. Azviziva sekuti murume akari kundinyenga, because honestly ndandiri mudiki handina kuvabvuma, ndakamhanya ndikanoudza sisika ndikati maybe chisi vanogona kuti kundipawo nagirivini kutaura navo vosiyana neni or something, but ivoka akatoenda kumukadzi yaya panoti chii munama kudana nemurume wenyu. Mukadzi yaya kwakutoya kuda kutondiataka. After some time ndopandambinga ndikati makazvizanani, because the only person I told kuti murume yakundinyenga ndisisi vangu and murume handambopera ndamuda. Akabva nditi maini in future ngwarira isisi venyu, because after some time ndakatozotarisa kuti iwewe you never dated my husband, but musisi wenyu vakatouya vakatoti vatore neproof iwewe kuti kudanana nemurume wangu. Akati mungwarire sisi vako, mwana wamai vako ndinoziziva asi mungwarire. So ndakatanga kuita because ndomuda zvisingaiti mwana wamai vangu and ndinomuda. So ndaingoti akaita chinhu I would forgive him, nongoti muzariji mwana wamai vangu ndo mazvariro ake. But as time goes on zvaka-escalate pakusvika pakuti ndakwanisa kunzwa zvinhu mumaraini zvaanenge ataura pamusoro pangu, kana kuti even about food aicomplaina achinotaura kumaraini kuti you know what, nina wangu habati chinhu changu ndototi ndichiviki chero chikafu ndikabika ndovika. I didn't understand sisimeli kuti aindivengere because I loved him very much. Ndomuda nanhasi ndomuda. So one of the days ndikamuconfront ndikoti ndakambokutadzirei chii chako chekuti that's what I want to know, kuti at least ukandiudza maybe I can try kuti ndifixe zvinhu, because every time inini handikutauri zvakashata, but every time nechungonza muvanhu kuti ndakudai. Some of the things dzeitori nema SIS MELLY dzeitori nema zvokuti zvinenge zvanambobvira zvaitika,
asi aitocreata nyaya pamusoro pangu but mumwe mangu ndairwadziwa kuti how can mwana wamai vangu ave iye enemy yangu the worst enemy anenge achicreata zvinhu zvisiriizvo muvanhu achitaura zvandisingazivi achiita sei pandakataura naye akati hapana zvawakanditadzira vanhu vanenge vachikunyepera ndobva ndazoitika kuti ndakambozoroora ndikaita mwana saka ndandakuya kuno kuSouth Africa ndikamusiyira mwana ndamusiyira mwana it was because of akanditwaya zvona ndingarwadziwa fani ukasiyira mwana munhu usingazivi mwana wamai yako ndiripo because I wanted to leave mwana wangu nekazini yangu kandi iye hazviite ini ndiripo ndikamusiyira mwana ndobva ndauya kuno kuSouth Africa moziva SIS MELLY how hard is South Africa mozviziva ini kuti sometimes you can stay for 6 months usina kushanda I would call it sisi asi ndawana chii basi asi ndikawana ndichadi ndichatumira because handiti ndandaseparata nemwana ndikasiya mwana kwaari ndomudza kuti ndichatumira mari ndichadai kana zvandawana basi asi she was busy achinotaura mumaraini ndakarwadziwa SIS MELLY andibonyepo achiudza vanhu hatumiri hadi ndikati mwana wangu chiro kudya kunoku zvaitorema kuti ndidye mafeses anditanga kuya kunoku ndichifunga kuti mwana wangu manje adyei but iye should be busy achispreada kuti ndazodai hasi kutumira chakandirwadza ndechekuti pane mukadzi akauya kunoku angamupa mafoto emwana kuti ndanopa mai vemwana mafoto akanditi mainingi deo rimwe munhu deotora mwana wako kwasisi vako mwana wako ari kudedzwa kunzimirira like ndo zita raidedzwa mwana wangu anzimirira vanhu vese vanga kutomuadresa ezimirira mwana wangu ona ndikati ndova ndamufonera ndikati mwana wangu bake vapenyu and you know the reason why bake vasingatumiri because vakati iwewe you are too demanding and inini you know the reason why ndisiri kutumira every month pane ndawana ndinotubira why would you call mwana wangu kuti nyerera out of all the names umuadresa ezinyerera because anogara newe and usiye ezinyerera aingoti hanzi aingoti munhu usawasangana naye akutomutsanangurira mwana munini wangu akaenda kusauti but haatumiri every month anombodai vanhu pekutanga ndakatanga ndisingazivi ndichingozvisiya but ndakazoona kuti ndikuzitora ndikukotoleta zvaari kuita but zviri kuescalata each year as it comes one day chinopoizana anomusira mwana wangu because how can you call mwana munini wako kuterera iwe uripo munini wako mupenyu is it possible SIS MELLY so ndobva ndazoti one of the years because akagara nemwana wangu for 1 year kachitora ndobva ndatanga kumboshandawo zvishoma ndakutumira ndichitumira ndobva zvaitika kuti ndobva ndamira basa one day after a month or so ndisingashandi ndobva ndawana call from kumusha like kumamisha cheko mamisha like because iye aigara mutaundi apo ndobva ndawana call kubva kumamusha kwana mai vangu ukazi mwana wako ari kuno mwana wangu ari kukusei sisi vako vakauya nevana for Christmas kuti vasiya mwana wako panapa ukanzi kuti kushanda and mumwe vari kunetsa kugara nemwana chete ivo ndamufonera again ndikati chii chachakaoma kuti iwe semwana wamai vangu ndototi since usingasashandi mubamuri wako ari kunetsa ochichi umwana usiya mwana wangu kumusha usina kuudza inini kode yako varamurodi uita kuti uzofonegwa watomusiya kudhara hauna kumbokomunikita nini saka ndamufonera ndichimutsiura kudaro akabva ti after 3 months akabva no aenda akanotora mwana indikati no we don't do that tora mwana wangu unodzera kudi wakambonomutsire usina kundiudza iye zvino wakumhanya kunomutora mwana wangu anokura paenvironment yakaita sei because ndasagara kwanhingi mangwana agara kwanhingi ndozvandisingadi izvozvo because at the moment kuti nditore mwana zvasingaiti at that moment kuti nditore mwana ndigare naye zvasingandomboiti ndobva tora mwana akandodzosera baba yemwana wangu paakasvika asati adzosera mwana ndobva ndati mwana asubenza kuna baba vake saka baba vake vakanguroora inini mwana wangu asina kumuroora akabva fonera nekumusha ndakutodzosa mwana hanzi ndakutodzosa mwana kumasuri because hanzi baba vake vatiya kuzomutora vanofanira kutanga vamuroora akandotora mwana akanoviga kuti kumusha mai ndiwo mwana wangu angatoye kumasiki after aitopanirwa kunge ari kuchikora handitika
confused kamwana akatora mwana kana mutsara kuti kumusha kechitu because ndakatomti ndidzosere awazi ndakatosupport izvozvo amudzosera kudaro okay ndobva baba mwana vamudinga chii tiri kuitika panyaya dzemwana because mwana ndiri kumuda ndazwa kuti mamudzosera chichichichi mozati akati I'm deciding kuti ndikufunga kuti nditore nechi namai vemwana tidzoserani mwana wedu agare panzvimbo 1 akati usaite izvozvozvo kana munhu anenge akatokrosa bhodha rekusouth africa chatoite kuti umuroore kuti umutore bheki mutaurirani asi chatoite uyo achibva arekodi abe mwana wangu achitaura ndichibva murekodha achibva nditumira rekodi iyoyo kanzi ndo zvataura sisi vako pozati ndakarwadza sisi MELLY ndikati if ari mutoro azviita ndakamuregerera kudhara mwana wamai vangu chete kwandakazvara naye anditira utsinye yekuti kubva kumwana wangu kubva ndiri mudiki achingonditira utsinye ende hazviperi indakatombofunga kuti asi ane chiri pari like maybe anomuka usiku or something because ungangovenga munhu unozvara naye nokuti every time ndoti umusapoteji every time achingondisapoteji so akasvika pakumufonera one day ndikamuudza zvese from kubatirwa diki kuti wakaita chakadai andonye pachimwe ndakaziva kuti handibufi ndakataura naye I think takapedza kutaura tese about na 2015 2016 ndikachiudza kuti kwandiri akatofa ndandaneta sisi MELLY because every time even zvaanotaura akakufonera akataura chii you cannot even confirm if it's true. You cannot even say it's true until you confirm from someone. Because anenge chikotaura nemi anocreate nyaya dzekuti wega unoshaya kuti akaita seiko anenge ane kameshini kanomudza kutaura zvakadai because ukada kutadzira nyacho panenge pasina nechakaitika anenge achitoitanga from the ground otoicreate otoidai so 2015 nevana ngoti atofa mulife mangu handichade kutaura naye zvaindirwadza because each and every day ndefunga kuti mwanaume vangu apa tataudzane apo mwanaume yangu but kuti nditaudzane naye futi it's a problem because she's toxic because the moment unotanga kutaura naye unotanga kuzwa nyaya dzevanhu ukada kuzvipedzera izitori nyaya dzegema ndingazodii but ndakazodecida 2018 ndakatanga kundifonera akati ndokumira tisangana haatogona kana kukumbira ruregerero kuti ati munini wangu sori anakwanisa kuzviita takava tasangana kuzimu tikataura kana kuti sori anambozvitaura kuti sori nezvandakakuitira pamwana wako and everything haanambobvira taura mashupi iwawo so inini ndakatozoona kuti zvese zvaakandiita mulife mangu ndakufanira kutongomuregerera asina kutokumbira ruregerero rwacho so izvezvi takungotaura like as ndakafona ndotaura makadisisi and all that but what I have learned is in life to others navo vanosangana nehama toxic kudai so ndakadzidza kuti it's okay to love someone but you can love them from afar nomudira kure kwaari koko ndiko unomudira usamuswededze padhuze you don't have to cut them out completely no matter what they did to you asi what you can do is mudire kure munhu usamupe access to your life usamupe access to your chi because inini pakadai so even mwana wangu chaichai handimuudzi directly kuti mwana wangu handimutaure pauri anogara achifona mwana ngawe holiday nongomuudza pafoni kuti mwana ari this ema-extra lessons akwanisi kuya izvezvizvi okay mwana wakazotora kugara naye iwewe akazoenda kuna dede vake mwana because kunoku I felt like hazvizobudiriri pakuti mwana achiri mudiki if ndikamutora nenda kunita munhu anondibetsera futi kuti amutore abva kuchikoro since nechaita leti so baba vake takazotaura ndakazodzokera kumusha ndikanotora mwana ndikamuenzana baba vake but as for iye anenge achingokumbira mwana maholidays and chii ini ndangozviudza kuti I love you, she's my sister but mwana wangu who knows kuti mwana wangu akauya anomudzei because haasi munhu ane maboundaries ini ndakadai I cannot say anything bad kumwana wake about iye handiriza so I felt like mwana wangu akaenda kumaholidays anenge achingonomuudza kuti chakadai sisi mwana wangu achigara nastepmother vake anogona kusvika omudza kuti mai ariko utaterere mai ariwo ini nastepmother we are in good books handina maproblems navo we talk and all that ndakatofunga kuti mwana akaenda kwaari anomudza zvinhu zvisingaiti kuti mwana anoti asvika kuna baba akanitanga kuita zvinhu zvisina musoro futi because anenge azviudza kakuno kwamaibhuru vayo
So iye manje recently ndakamufonera anditi ndikamubvunza kuti wakaguma rini kuona seti uyefotani our elder sister mukuru kwaari waguma kumona rini kwai anga chitori pane muzuru anga chitori pane akarura nekuba indatorwadziwa ndikasvika nditerese wangu wakuruka ndikati kona ichisi mwana wenyu adai kurura nekuba svika mamudzinga did you have to kick out mwana wenyu because of aba mandizi kutaura naye sisi wangu she was clueless kanzi kutaura nezveikweyo ndikati kuti ndazoti mamuri kokona sismeni kusvika nezuro kai fonera chero ani I have never been there nditone gore risina kusvika so you see kuti how toxic he is anocreata nyaya anonyepa because ndakatozofona zvechokwadi ndikafonera murume wasisi wangu ndikati ko sisi wangu vanga vari kokurere kusina nezuro so nema dzaanotaura so anotangati idhimoni kana kuti chii so ndakadziva kuti ndakamuregerera ndamuregerera kudaro ba handichamubvukiri kuti ave close in my life so sometimes kana tichizvara nevanhu ka there is no need yekuti tivakate off completely unongodzidza zvaari munhu handiti ka ongoavoida kumudi kuti kumupa chance yekuti akudestroy again in a way kana uchiziva kuti ndane nhema ka angotaura chinhu don't take it as unongosiyana naye kana uchiziva tisisa kuva neproblem yekuvengani you just stay away from here. You don't have to cut them completely. You can still talk to them. That's all I can say. Because even that's what I have learned. After so many years of struggling, every time this story, mangwana story. Yeah, so sad and powerful. All right. Thank you very much, Kola, for sharing your story with us. Yeah, panyaya mwana apa I know kuti munesana tobatikana. But anyway, thank you very much Kola chazonzwa wamwe vachauya vachipawo ma-advice kuti vachati kudi Antika. Thank you very much for sharing your story with us. Thanks very much. Right. Okay, bye. Right. So guys, to those who are saying kuti we are confused, ndo muningina wa maidei here. Uyu asi muningina wa maidei. Mumwe munhu atofonwa nenyaya yake. Muningina wa maidei, if kana asina kufona and the sister still allows us kuti achandipa number ndomufonera Antika, we can as well bring ye pa party 2 ye series kana show isina kupera so that we come tonzwa kuti her side of the story and kuti anokumbira regere pa public. As for now, kana ari ma-comments mune vamo, we cannot force ye kuti fona kana asingade kufona anti mashona zvoda kuti maybe zvimwe zvinhu zvoda kuti tinzwe kusere then tomuchiuya kana chida kuzouya papublic ouya papublic okumbira regere kunani kuna sisi vake. Uyu ari kufonawo, it's a different case altogether kuti she was also betrayed by a younger sister, an elder sister. Vachikura kune vanhu vati guys ndokumbirawo kuti when you are putting up your comments, please be sensitive. These people are coming here to say their own stories, right? There is no need for somebody to come and lie pano achitaura nyaya yake. If you don't have anything to say, better munyarare because ndichakubloka hai and ndo pandisingatye kubloka pano pafair anti mashona. Kola, hello. Volume yako ingaenda wele kumsoro mbijana. Nzoroka volume yako uko isekuru. Hello, but still volume yako ichiri pasi mbijana. Let me try it on. Ini yangu yakaperera kuno. All right. Hello. Hello. Yes, we can hear you now. Simela mino ndikakwanisa kutsanangura nyaya yangu rati nonzwa kurwadziwa. My story goes like this. Okay. Ndakatumwa nasisi vangu kumusha grade 7. So vanditora ndobvavati zvoni toda kupinda chikoro since kumusha mai vangu vasingakwanise afford my school fees and everything. That was fine. Ndobva vanditora ndobva vaenda neni. So tasvika ikoko, that was 2002. Tasvika ikoko since ndatanga kugara navo
hanombogara ndoita communication nevanhu vekumusha kana kuti ndizoti kumusha kwakasara mai vangu nababa vangu anombogara ndataura nawo. Ndini ndanga ndamuisa nawo webasa ndichimuka ndichienda kuchikoro ndaita maseni ndodzoka ndosvika ndoita ndobika and everything zvese ndindaita. kana chisisi apa chikureva sisi mwana wamai vako here? So yeah, first born yomba medu. All right, okay, ande imberi. So ndichigara nawo kudaro ndairohwa vanga vaine mwana wavo mudiki wekuti akasara ndainzirwa uone kuti warohwa kangani uverengeka nawarohwa. Okay, hold on. Kola, can you please imbono wa mvura? Chimbono wa mvura. Chimbomira kola. Chimbono wa mvura. Chimbono wa mvura. Chimbomira kuchema unwe mvura. Saka ndainzi Joni uverenge kuti mwana waudza kunzi Joni uverenge kuti warohwa kangani. Mwana obva auya kana sisongo adzoka kubasa obva audza kuti ndarohwa kana kuti ka5 ndotanga kurohwa kana ndarohwa ndorariswa panze. Okay, kola chimbo une glass remvura padhuze rembono wa glass remvura. Une glass remvura here umbono wa mvura. Kola une glass remvura. Let's take a little bit a short break guys. Kola ambono wa mvura. Ngatitorei a little break. Kola ambono wa mvura andika regai kola ambono wa mvura ambopedza kuchema guys. We know kuti kuchema it's a way of releasing andika that pain. Antimaona regai timupe ningirikiri timupe mukano kuti acheme. Imbochema kokola chema ja, we're just giving you 3 minutes kuti umbochema. Hello. Okay, she's back guys. Hello. Yes, you are back now. Are you okay now? Yeah. Okay, you can go ahead with your story now. So Right. sisongo ava vaingondishungurudza every day. Kana kuenda kuchikoro ndaienda but nguva yekuenda chaicho yekunzi ndinzi ndaenda ndingandifina. Kana kuti vanditengere mauniforms ndofunga ndakangotengerwa uniform 1. Ndatengerwa uniform 1 masocks andimozva kuti anoboka kodza kuti masocks angu atsemuka zvainzi zvani. Unoona vese vaunoona vanotengerwa masocks nana mai vavo, saka inini handisi mai vako ende unoudza mai vako izvozvo. Ndova ndoudza kuti ndipe hangu mari yebhazi ndiende kupi kumusha kuna mai vangu, at least vaikwanisa kundichengeta nepaikona napo ndaingo ingati aingorarama 1. Ndichingogara saka ndaingoti kana angu boko kumberi ndosona kovharika kusvika masocks aipedzisira kuita kunga masecret socks but it was malong socks. Ndichingorarama zvakadaro. Kurwara chaiko ndandisingabvumidzwe kurwara. Ukangoudza kuti ndiri kurwara nebva ndatonzi ifa. Unofunga kuti ukafa ndinosara ndichitadza kurarama nevana vangu here inini pamba panapa.
ifa hazvitombokufa kokwa kutomboshamisire. Saka ni zvinondirwadza kuti ndakazombodonha ndisina munhu anonditarisa kuti ndarwara kana kuti ndaita sei, vanga vasina basi nazvo, because ndaiti ini ndikarwara hapana munhu aizoita basa. Kubva ndiri form 2 ukangoita any mistake waimboharariswa panze nechikafu wanga usingapiwe. Ndichingoti kuti ndize kuti kumusha ndinodzokera nekupi ndanga ndisingazive, plus mari yacho ndanga ndisina, kana ndandisingamboiwani kana kuti nditi ndione pekuti ndivabire mari nditi sendiende kumusha ndanga ndisina. So ndaingogara ndichingorohwa everyday, like pasina zvaita, especially mwana akangotaura zvekunyepa ndaitorohwa. Mwana akangotaura zvekuti ndaitwa sei ndairariswa panze pasina kana zvandaita. Ndakasvika pakupedza chikoro ndisina kumbopira ndapfeka juice kubva form 1 kusvika form 4 ndisina kuodza kuti nditengerewo juice rekuchikoro. Vaibva tenda unotengerwa namai vako. Saka ndaiti kana kunze ukanyanya kutonhora stereki zvoti kwakusingabudiki ndandisingaende kuchikoro, ndikaona kuti kwakuti nhasi kuri nani ndoenda kuchikoro. Ndofunga ndikatoda kutaura vanhu vanondiziva, munhu aigara pachikoro chandakadzidza, munhu aiuya asina juice vanondiziva. Ndaiuya ndisina juice kusvika ndipedze chikoro. So ndapedza chikoro, even nemadays andainyora maexam chaiwo eform 4 ndaitorariswa panze nenyaya yekuti hanzi wanga warasa chipeneti chemwana cheplastic, of which ndanga ndisina kuchirasa. Ndandapa mwana kuti achisemba, but anga ati haachazive kuti achisa paini. Ndikaudza kuti ndamubara kuti haanombondiva. Ndikarara panze ndaingoti ndichibva kuchingoedza ndotopfeka ndotogeza ndotongopinda mubathroom because mamusina mafuta mamusina chii, ndotongogeza ndobva ndatoenda kuchikoro kusvika ndipedze kunyora maexam angu. Saka kugara kwese uku ndanga ndisingambozivi kuti sisi vangu vanofonerana namai vangu almost like twice a week or. Saka ini ndaingonzwa vachitaura pafoni, chingonza hapo ndamutuma hapo abva kubuda. Saka ndandisingomboziva kuti munhu ari kutaurwa nayo ndimai vangu. Vachingotaura nawo every. So umwe musi vakazosiya foni, ndikuona foni iri kuringa, yakanyorwa zita ramai. Ndikatoti mai vanofona. Ambva ndatoti no, it can't be, hazviiti. Ndotodaira foni paipai, ndotonzwa ndivo. Muri vapenyu, handina kana kukwanisa kutaura zvimwe zvinhu, kana kuti ndakangobvunza kuti muri vapenyu. Ndozvinodeka zvandakakwanisa kutaura. Ndakazombokwanisa kana kuti ndivabvunza kuti kana kuti mafoni amuri kudei, vakazoramba vachifona, handina kuzombokwanisa kutaura navo zvinoenderera mberi, nenyaya yekuti ndakarwadziwa kuti saka ndiri kutambura kunoku imimi muriko. Ndichichungudzwa nchirara panze, nchirara ndisina kudya zvasinangobvira ndakaita imimi muriko. Zvinondirwadza rimeri kana kuti ndidzi hanzi ndinoita forgiveness up to now, zvinondirwadza. Okay, pawakataura namai pafoni iwewe wakakwanisa kuudza here amai vako kuti ndozvinhu zvauri kurarama kumba kwasisi vako? Handina kukwanisa kutaura, ndakangonzwa voice ravo ndobva ndatobvunza kuti muri vapenyu, ndozvandakakwanisa kutaura chete izvozvo. Handina kuzombokwanisa kuenderera mberi. Saka iwewo mai vako wakavatsamwira chete kuti zvese zvawaenda through uri mumaoko asisi vako
mai havana mbobvira vakati rega ndishanyewo ndinoona kuti mwana akagara sei, ndozvawakavatsamwirawo. No, sisi vangu ndo vaitendai kumusha isusu tichitosara. Ko mai wakavatsamwira here kana kuti mai hauna kuvatsamwira? Nyaya iri pakati pako nasisi vako? Handitombozivi. Alright, wazopedza chikoro iwewe andika, wakazoita here chance chekuti unoonana namai? Ya, ndapedza ndakazotoita zvekuzototiza kwasisi vangu kwacho. Ukaenda kumba? Kumusha. Alright, wasvika kumusha wakaudza here mai magariro wangu achiita nasisi? Ndopandavaudza mai vaya kuti nini kubva ndichigara kwanombopfira ndagara zvakanaka, ndairara panze ndaidaiso. Handizivi kuti vakandibhilivha here kana kuti vakangoti pamwe ndiri kutaurawo, handizivi. Paukavaudza iwewe answer yavo response yavo vakati chii? Vakangoti ini nangu handimugoni. Ndobva zvatopera zvakadaro? Ndobva zvapera zvakadaro. Alright, nasisiko zvino izvi vapenyu varipi? Variko. Makazombosangana here after watiza kubva kwavari? After ndatiza kubva kwavari, ndakatanga kusangana navo pandakazoroorwa, pandakaenda ndichinobvisirwa kumusha, ndo yanga iri first day yangu yekusangana navo. Vakati kudii? Havana mboda kubvira vaadresa issue iyi? It's like inini kutoti nditarisane navo kwachona, because ivo chavaishuvira kuti inini usinzi kutiza kwandaita I have to suffer ndiri kumusha, so that I regret kuti no, kwandanga ndiri kwasisi wangu is better than kwandiri kunoku kumusha. Okay, so pane nguva yakadii waroorwa pakagumira kusangana nasisa? So chakazoitika ndechekuti sisi vangu vandakazosangana navo panhamo pababa vangu. That was second time. Panhamo pababa vangu ndo pandakazosangana nasisi vangu, but kuti tichi tinototaura kana kuti tinototaura nyaya chaidzo sasisi handina nyaya. Alright, kola nyaya yako inonzi tainzwa, but panapa kana waine nyaya yako so tinokubatsira, hatikusiyiwa kadai, because we can feel the pain in your voice, we can feel pain yauchinayo right now uchichema. Do you want help from us? Because we can only offer help. Help. We have professional counselors, and because you need to forgive yourself first before you forgive your sister, right? So you can only professional counselors at now, right? Kana uchida atikwanisa kumanikidza munhu kuti tikuda kubatsira iwo singade, kana uchida kuhila because ukurwadziwa kola and it's not healthy for you, it's not good for you, andika zvauri kufila izvi andiwana. Kana uchida kubatsirikana then unongotaura pano ndoda kubatsirikana zvangu andiwana, then it's for your own good. Then tina professional counselors atinawo vanokubatsira behind the scenes, background. Chandongoiteni kwa phone number yako munenge muchitaura pa WhatsApp, achikufonera ne WhatsApp, muchifonera muchikanselana every time. Vese so far tina Bongi akauya pano guys. Bongi, you know how broken she was. Woku uya Bongi uyu akagara mu street nyaya yake munoiziva guys, achirepiwa nevarume vesakadi. If you see her like now achiri kukanseliwa, she's now much better. Antika tina netsai okutanga uya antika anzinetsa no asinetsa anzani guys
wokutanga umucho andimoona wekurepiwa zvakare. She is very anofona achitenda most of the times. Vachiri kuita masessions avo, vane masessions, I don't know how they do it. Vane masessions avo vari kuita navo macounselors aya avanofona schedule time yavo vachitaura navo amene counseling yavo vanhu vari professional munenge muchibatsirikana. Saka iwe unoda here kuti tikubatsire kana kuti you are not ready to forgive? chinondirwadza ndechekuti even kwandaienda kwese they have to make sure kuti ndiri papi. Even ndofunga ndakambotsvaga basa remumba, ndaenda kubasa remumba ndimunongoza kuti vamwe vanoti tinoda hama in case ukaita problem and those sort of things. Ndobva ndavarifeya kuna sekuru kuno imwe hama ndakavarifeya. Ndobva yatanga kukonekitana futi nasisi vaya kuti ndibve pabasa. Pawakafonerwa zvikadonza munhu wamurogara naye dai matomudzinga ari kutotsvagwa kumusha, akatotiza kumusha. Saka ngaatobve kumbe munhu wamurogara naye ngaatobve pamba pamurogara naye papa mupe mari yebhazi adzokere kumusha. Ini ndinofanira kudzokera kunogara kumusha. Inini iye anofanira kudzokera kunogara kumusha achichengeta mai vanorwara kumusha, futi mai vangu vanga vasingarwari. Ndakabva munhu mai vaya vakabva vati no, isusu hatikwanisi kugara newe kana hama dzako dzichiti wakatiza kumusha. But inini handinombobvira ndatiza kumusha. Vakataura nehama ivo vari pamwe chete nasisi vangu vakandidzingisa basa. Vandidzingisa basa kudaro, ende ranga ringoriwo basa remumba, ranga sitomboriwo basa rinoshamisira, but kwandiri I was very grateful nekuti zvanga zvichindiitira nani. Vakabva vanditi, that was holiday yamuna December. Zvikanzi zvoni tipe mari yauinayo, mari yedu iri kushota, tozonokupa kumberi. Vanditorera mari yese yandanga ndinayo. Ndobva taenda kuholiday kwataenda. Ina nomboza kuti vanhu ava inini ndiri kutotambwa rafu panapa. Vanhu ava vaitowirirana zvavo kuda kuniona kunondidhamba kumusha. Vakanditorera mari yese yebhazi yandanga ndinayo. Tasvika tatoita holiday zvakanaka. Holiday yapera. Ndakutoshamisika makuseni ko vanhu vakutoenda. Ndikati koma kuenda. Ndikanzi iwo gara kumusha kunoku uchisapura because iwo hauna hunhu, unofanira kuti uite munhu ane hunhu, gara kumusha kunoku. Ndatodhambiwa kumusha kwekwe. Handisati ndambokuenda kunzvimbo kwandaendeswa, handikuzive, handisati ndatombokuyenda. Kwakuriwo kuhama dzepamayuku. Handisati ndambokuenda, handikuzive. Koma mari yangu yamakatora. Zvikanzi handina mari, ndakutanga kutorohwa. Pakatoita noise mapiseni acho iwayo. Vanhu vakakwira bhazi vakaenda, ndikasiiwa kwandakasiiwa ikokoko. Then ndakagara ikokoko. Ndikatanga kuita maricho ekuti ndikwanise kuwana mari yebhazi, because ndandachikura manje, because handakuziva. Ndaingonzi zvikanzi mundo wa $5 kandima nekubvunza kuti mundo wacho imari, ndipe hangu kondiwa racho rese. Ndosakura kondiwa racho rese, ndakasakurira kusvika mari yangu yebhazi yakwana. Ndikakwira kubva ikoko kwandanga ndiri. Ndikati ndakuenda kumusha kuna mai vangu, because kunoku kwamandisiya kunoku handikuzive. Ende plus mai vangu handifunga kuti vari kutomboziva kuti kunoku ndo kwandiri. Saka inini zvinondirwadza kuti handizivi kuti ndakanyanyovatadzire chizvo kuti vanoramba vari after me vachingonditeerera. Zvese zvandangoita vanenge vachingonditeerera. Alright, kola ndikudzokorodza zvakare kubvunza mubvunzo kwauri. I think you need to start by forgiving yourself iwewe pachako before you forgive your sister. Ndopandati inini kuti iwe uzviregerere, you can't do it on your own. Wega
zvinonetsa kuti uti ungofuma uchiti ndakuzviregerera I want to move on neupenyu hwako, because tikuda kubatsira iwewe kuti uite move on neupenyu hwako with a clear conscience and a clear heart. Saka ndabvunza mubvunzo wekuti iwewe, do you want help from other people vanokwanisa kutaura newe, vaunokwanisa kutaura navo in private, muri two kuseri muchitaura namaprofessional counselors? Then kana kuti uri kurwadziwawo futi, ndoti ndikuona zvinhu zviviri panapa. Kana kuti uri kurwadziwa nekuti uri kuda relationship, kana kuti you want to find closure from your sister, kuti why was she doing all this to you? Pane zvinhu tu zvandiri kuona. It's either uri kuda closure andiona iwewe kuti why was your sister doing everything, all this what she was doing to you, andika kana kuti iwewe wacho pachako anditika uri kuda kuti uite move on andizivi, you need to face your sister one on one. What do you think is best here? Uri kuda closure here? No, sometimes I forgive, sometimes ndinombozvikanganwa, ndatongozvifungiswa hangu nenyaya yekungoti nenyaya yambangozvitaura izvozvizvi, but handizvikanganwi everyday. Nyange ndikangoti sometimes kukangosviba, so nenda kutofunga kuti ndikedza ndipinde mumba, nenofunga pamwe ndoda kutorara panze, because I used kurara panze a lot. Alright, ngatimupei nguva acheme guys, ngatimupei nguva acheme. Kola, hello. Hello. Right, so we cannot just let you go like this. Kola tadzoka zvakare, I can see kuti you're still emotional. Do you want to speak to somebody else anokwanisa kucancela? Right, we might leave this professional counselors, maybe to refer a pastor kwauri akubatsire. Kola, do you go to church? What unobelieve mune chiwo zvechivanhu here kana zvechikristu? Kuchechi ndakatoregera kuenda nepamusaka pasisi vangu ivavo, because ndakaona kuti kunamata kwacho is not worth it. Whilst every Sunday vaenda kuchechi vachinobvisa zvipo kuchechi vachipa zvinhu for forgiving, asi inini masoksi chaivo vanga vasingandipe, juzi rekuchikoro chairo vakanga vasingandipe. Saka inini from there I don't believe kunamata. I don't believe it. Okay, right, kana usinga believe kunamata, usinga believe mari. So can you unoda here kutaura nemunhu angori professional, just wekuchipa anoshanda nevanhu vanenge vane maissues akafanana neako, tikwanise kuti taure naye, ataure newe, then utaure naye. I think munaita kuti show ibudire nhasi sisi Will Sweeney antika can talk to you, can counsel you, you can talk to her antika pour out your heart to her, unyatsovhura mwoyo wako utaure naye achikugaidha all the way kuti iwewe pachako uwane forgiveness yauri kuda, uwane healing yauri kuda chete. Then maybe sisi wako unozovaregerera one day. Indecision yako, it's a gradual process, it's not something that you can do overnight. Haukwanisi kuti ungofuma ungati katiregerera sisi wako kana kumanikidza kuti regerera sako because zvashora pano, but iwe wacho pachako now you need help. You watch pachako, because this is not healthy for you. Kuti each and every time, because right, unoti unomboshikanganwa, vataura kuti unomboshikanganwa ndichika, but wafungiswa netopic iyi. Saka ndindeke nchataura topic here, uchasipinda mukombi, woona munhu achikutaurira nyaya yakafanana neiyi, wotanga zvekuchema, wofamba zvemurodi, wosangana netopic iyi, wotanga zvekuchema. You see kuti it's not healthy for you. You need to speak to somebody else. Call and this is what you wanna say. Whenever pakangoitika something similar zvandakambosangana nacho ndinototanga kuchema ende ndinorwadziwa up to now since 2002 zviri kundinetsa kubuda mwoyo mangu. Alright, ndozvandakubvunza kuti tofonera here sisi vako tovaunza pano andika ufesane navo fiafia uchivabvunza if you want that, maybe you need closure.
then you can talk to me kuseri, then tovaunza pano sisi vako havatibvuti udzoti nemhaka yei vaita zvavaita. Maybe you need closure, uri kuda kuziva kuti nemhaka yei vaita zvinhu izvi. Oro kana usingadi kusangana navo kana kutaura navo, then you talk to somebody else, ungopora iwe pachako, and then move on noupenyu hwako usina nasisa. Noza kuti ndakambozama kuvaregerera, ndinozama, I try my best because ndinoona kuti the way yandinoramba ndakavabatirira zvinondidya mumwoyo. Exactly. But pakangoitika anything chinenge chakangofanana nekuti like ndikapunza something ndinobva ndatofunga kutoti dai ndiri kwamai vaya nhasi ndatorara panze. Ndikangota anything ndandati dai ndandiri kwamai vaya nai nhasi ndisina kutodya pane nzara yandiri kunzwa dai ndisina kudya. Saka handisi kuti zvinondibuda sei matiri. Ndosaka rati the only way yekuti right now uhile is counseling. Ukacancela because I can see my questions amari kuti mubvunze kuti is she bitter? Of course she is. Mukutonzwa kuti she is in a voice and the way she's speaking kuti munhu atori bitter kudhara. Munhu ari bitter, there's no need for us to ask kuti are you bitter? Munhu atori bitter kudhara. But iwewe wacho uri kuda here kuti iwe pachako upore iwewe pachako, and then uche move on noupenyu hwako. Kana usingadi kuti sisi ava muzosangana no problem, but for your own good iwewe. Antika kuti iwewe wacho upore, unoda here kuti tikusanganise antika nemacounselors vanotaura navo kuseri, then vakubatsire kuseri, pasina vanhu motaurana kuseri. All right. Thank you very much, caller. All right. This is what I'm going to do. I'm going to save your number like now. And then, Jakupa number zako kuna, let me save the number zako. And then, ndogo titi kana ngoseza kana ndosi print ne profile. Usandi visire picture profile yako. Ndichona ne profile picture. And then, nishataura nema counselors. And very popano, they are watching. And then do up a number zako idzo the WhatsApp it motaura ku WhatsApp. The very good thing with these counselors that we have they are professional counselors from abroad. Vanogona tokufonera even direct lines muchitaura, because it's not a one day thing. Counseling aingoitwa ipapo zvanga zvichisuggestwa neumwe munhu kuti anzi ngaitwe pachawo unga kutaura nasubuda pachena ma sessions vandoita session by session vantu amene kuti 10 sessions kana 20 sessions handizi kusvikira munhu ave fully recovered. Animaona. So kola zvandichaita ndichatora number dzako and then ndovapa ndatika ndotorawo number dzavo ndokupawo ndokusanganisai antika and then motaurana. Inini changu I'll be just checking your progress kuti iwe wacho uri sei. Kana wazofunga rimwe gore kuti uda kuregerera sisi vako kana kuti imwe time uda kuregerera sisi vako, you might as well tell me kuti iko zvinhu zvaithingi ndapora ndazobatsirwa nekutaura nenyaya yabuda mandiri ndave ready kuvaregerera, then wovaregerera with or without it. Anditi kola sisimedi munozwa kuti chinondirwadza ndechekuti inini ndaimuka makuseni ndogadzirira vana vavo vanoenda kuti ivo vakarara what she do is kumuka vakabata toothbrush vachigeza mazino. So inini nepressure yekuti ndikwanise kusiya ndaita everything, time dzekuti ndibate kuenda kuchikoro dzaindinetsa. So rimwe day ndakakanganwa tauro rangu riri mubhaketi nependi pandamhanya kuchikoro. Vakatora tauro rangu sisi vangu vakanorikanda pamusoro pamunozi chikwere chehangaiwa, vakarikanda ipapo. Ndikutsvaga tauro ndasiya tauro riri mubhaketi, ndautobvunza musikana anga aripo anombotaura. Tauro ndikutsvaga tauro ranga riri mubhaketi, ndashaya tauro riri. Ndofunga ndakagara almost gore ndichigeza ndisina kana tawo, ndichingoshandisa maoko angu. Ukada kutoti tauro ndwandanzi tauro raunobvunza wairiziyawo dai ndanga ndisiri nini ndakakudzisai matauro mayazira kupi. Ndakagara after gore amene chaka
pakazouyawo vanhu vachigadzira chikwere ukatonzi hapane katauro kari panapa ndofunga rakagara gore riripo ndakutoti kutauro rangu rakanga rirazvikanzi ndiri ndakarikanda because you are too careless. Saka ndikandati imimi zvinhu zvinganinga munosiyawo nezvinhu pasi tichinonga munhu achakanganwe here. Ndakagara gore ndichigeza ndisina kana tauro ndisangana chii, but she prefer kupa vamwe vanhu vekunze kuti mainini torai ichi mupfeke, torai ichi mupfeke, torai mutaure rino. Handizi kuti vanenge vaizviitira kuda kuti inini ndirwadziwe here kana kuti ndiite sei, but pandakazoona tauro rangu rakubva pamusoro pechikwere chehuku ndakarwadziwa kuti chandakanyanya kuvatadzira chingava ndidzoseravo kumusha. And the most part yekuti vanga vasingandibvumi, ndofunga ndakagara navo 6 years handinombobvira ndaenda kumusha, handinombobvira ndaziva kuti vanhu vandakasiya kumusha vari sei, handinombobvira handinombobvira ndataura namai vangu, but mwoyo wangu wakurwadza. Saka murume wakambomudza here nyaya iyi? Okay, Adona, I just wanted to vent out. Ndandiri kuda kuti aramba achiita vent out, saka ari kukurirwa nekuchema. Antimaona ari kukurirwa nekuchema. Ndandichida kumuregera kuti arambe achitaura kusvikira achizviburitsa. The more maybe she talks, the more yanofeel better. Antimaona, maybe the more yanofeel better, but abva Adona. I don't know, should I call her back, guys? Got no bomsia kadaro, then we take another caller. I'll talk to you, Xer. And this is ndomu fonera back here, got tomsia kadaro. I think she is in a lot of pain, guys. She has been holding a lot of things inside of her. Now, ato on a platform, which I vent out. Auntie Maona, she was venting out each and everything. Auntie Maona, anga chingora mbachingo akto wanango ekuti aboritse pano. Auntie Mashona, Sakatoita say, we cannot find the sister when she is in this space. I think Ian the other tanga help first. I want to help first. So should we leave here for now? Cannot she told you? Tomu fonera bakery, guys. Markuti call now. Markuti leave here. Talk to you, Xeri. Okay, so we just leave here for now. Antika, then tosotaura naye. Andimaona tombo msiya akadaro kana chida kusofona achafona zvakare ega. Kwani for now rega ichimusitisa mufonere back. Rega ichimsiya akadaro achazofona ega. Kana tozomufonera later after chapedza chirongwa nchicheka kuti ari sei. Anoona, and then tichinzwa kuti nyaya iyi ari kuda help here. Kana ari kuda help ndine vanhu vangu vane my sisters angu anobatsira to cancel, nyaya dzakadai, so my professional counselors antika vanocancela nyaya dzakadai, right? Guys, mazvinzwira, this is a case of another blood sister. Kune vasina kumbovera vakaona movie inonzi Blood Sister, guys. Vasina, Lala, this message phone yaari kunsendera message now is the one that I'm using now. I think ane nyaya yake Lala, number dzekufona adzisi this phone. Number dzekufona adzisi phone yandiri kushandisa is the other phone. Ukatisa pamusoro pe-caption yenyaya ndo pane number ipapo, kwete pafoni yandiri kushandisa kuita live. Once I need to be on your show. All right. Teroshumba arikuti she needs to be on this show. Teroshumba wants to come on this show. I think she's got something to say. Andimona, Teroshumba has got something to say, guys, but let's schedule that show for Wednesday. Teroshumba arikuti ane something to say. Well, we all know him as Lala. Antika arikuti ane something to say.
ari kundisendera message iri kuflika pamusoro apo ari kuti ane something to say, so I'll talk to him after this show and then to schedule and then Wednesday. Diana was laughing emoji. Iwe then nditaura naye tozomuudza pashow tonza kuti lala nyaya yacho ari kuti kudini. Hanzi call the number, pin the number to call. All right, let me just try and pin the number. Number yekufona ndeiyoyo. Tikatipinze tariro maybe nyaya yakasiyana. Andimona. Tikatipinze tariro maybe nyaya dzasiyana. Tikatifonere tariro shumba. Maybe matopic nyaya dzasiyana. Andimona. Pamwe ndeimwewo topic pamwe. Remember pana pavanhu vanenge vachityika kutaura nyaya dzavo. But pavanoona machitaura anobva afila kuti oh inini pamwe topic dzakasiyana manje. Togona kumuti ngauye right now only to find kuti ane different topic. Zvatokanya direse. Saka we need to hear kuti nyaya yake ndei. Ndiye kubetrayiwa here kana kuti ndeimwe. Because togona kumunza pano chiti tomfonera right now chiti betrayal only to find it's not betrayal. Ndeimwewo nyaya yanga akabatirira mwoyo make yari kuda kukudzai guys. Haine ine betrayal. Then tatomixa nyaya. We don't want that. Anomaona. Saka the only way is for us kuti titakanadzwa nyaya yake. As I saw his comments, thought it's a joke. Lili kankosi, ama comments wake atini. Kata atini, ama comments wake. Ebe tini, comment section Lili. Ebe sitini. Angbananga vele mina, ama comments wake. And nakuona ama comments ake kuchanga chichi. Guys, and kwanza kumfondera because andisikuziva kuti inyaya betrayal here. Kana it's another topic, guys. Andisikuziva. Ndozoziva ndinozokwanisa kusakana ari yeni topic yae guys ndinozomufonera ndinogona kuzomuunza antika I need to be on your show. I'm fighting what? Let me check. All right. You see now zvakasiyana. Handimona ndaverenga comment ya Lala ari kuti it's a different topic. It's a different topic. It's a different topic here, Lala. Lala, Mama, I need to be on your show. And I am fighting drug and addiction. Saka inya drug addiction, haine betrayal. Hantu mashona. Inya drug addiction, haine betrayal. Hantu mashona. Shaka to siana. Daverenga comment yake yese. Shaka siana. Today's topic is about betrayal. So addiction topic E. Tinokwasa kuiunza Wednesday because our no, Sisi Wills, nyaya yake topic dzakatosiyana. Guys, we cannot have two topics at one, guys. We are bringing the pano now. We cannot have two topics per one show. Yatove kantadara. Yatove gango. And kana iri nyaya ima asiri ane drug addiction, guys. A drug addict. And kanati drug addict show ne Wednesday. Twitter show you ne Wednesday. Vakawanda mobuda inyaya ema addicts and ema drug addicts chete. Because the moment tatosiya tavarira avakunze takuti tanga kuti ndakuneve ma drug addicts ka zatove two shows abatana anomaona that means torora mangwana makusema anomaona no we cannot have him today because remember he is not the only one out there vakawanda vanhu vari kubetla vari kufaita andika kusiya ma drugs iwaya antimaona. So patinongovhurira apa vose vanhu vati kuda kutanga kushuya saka patove neconfusion anomaona anotoda show yake iye nevamwe vanoita zvemadrugs ava vari kuda kusiya madrugs but vachitadza. So vana Sisi Wills muri pabasa mogara makati you are serving the community. Oh my sister motogara muri pabasa that's Sisi Slick Row motogara muri pa standby antimaona because pari kutoda basa mutori wopabasa vedu we antika. Anyway, guys, chekutanga ka satendera mberi nekutora the next chi. No. We cannot let him talk now. Chataura naye antika. One topic at a time, guys. We can't have musanganiso wenyaya because kuda kunzwa nyaya. Then ashina order. Takutoluza focus. Zvinenge sisina order because tuda kunzwa nyaya. We cannot have two shows antika. Nekuda kwenikiri ne kuda kuti muda kunzwa nyaya. No.
I'll talk to him. Chataura naye said, guys, Wednesday is just the day after tomorrow. If there's need to Mangwana will also come tomorrow. No problem. We can actually even come tomorrow. No problem. Acha we can even Mangwana kana Wednesday yacho. Anamaona. Acha we yacho kuita Mangwana. We cannot have him now. 2 years akatosiyana. We cannot do that. Right. Can I report somebody else who have been betrayed by, relatives? My baba, sisi, anjadzi, munaripa dzene wesekuru, guys. This is the platform. And this is the platform. And you can call. The number to call is 071 01 01 707. Until you stick to my topics, they keeps on coming. Those requitika. My topics, they keeps on coming. And mona. Those noitika isoshish. So atilukita msanganirwa. Nokuti murukutu aganyaya. No. Kana uchida kufona, guys, you were once betrayed. Apana sina kubetray wapa. And maybe nyomwe wenyu makaregerera. And chika makakwanza kuregerera. Aka betray wa chekishoko anoti indaka betray wa aneham hakuna. Inini personally, inini pachangu, I was betrayed by my own uncle personally. I don't know whether to share my story. Tishimirira ana next caller utafone kana kutindorega. I was betrayed by my own uncle, my father's brother. Munaifonga kunge ari baba musarapavana kuti atichengete isusu. He betrayed me. I don't know whether to say my story or not. Ndotaura ere nchimirira the next caller kana kutindonyarara. Titore makolas. She's back. And Mazona, she is back. Caller, hello. Welcome back. There's this time yandakapona kuti no inini kuti ndiende kumusha andifunga kuti zvichandibatsira because kumusha kwacho ndinanondiendesa and everything. So ndakawana mushonga wokuti ndimwe ndikatofunga kuti inini hangu bheta ndingozviurayi because zvakangofanana mararamiro acho andiri kuita. Saka mai ndakabva ndafunga kuti manje nokutsinya wasisi ava mai wangu wazongonzwa kuti ndafa kumusha. That was after 3 years ndabva kumusha. Vozongonzwa kuti ndabva kumusha. Andinombobvira ndaonana navo, andinombobvira ndataura navo. Vozongonzwa kuti ndafa. Vanozoti chi asi dai ndatanga ndavaudza because ndikangomuka ndakafa panapa obviously ndongonzi azviuraya and vanhu havazozivi kuti why ndazviuraya. Ndikambofunga kuti ndonyongosiya ndanyora tsamba. Tsamba yacho ndikainyora ndinoisa pai. Ndikati muhembe dzangu ndikanyora tsamba inini. Pamwe dai kutaura kwangu ndakatofa. Ndikanyora tsamba saka handizivi kuti chii chakaitika. Vakabva varegera kuenda kubasa musiwo ndobva kuramba vachingoteera ndikangobuda kuseri kwemba vobva vanditeera. Kwese kwandaienda vaibva vanditeera. Handizivi kuti vakanga vazviona sei. Handisivi kuti vakanga vazviona sei. But nechomwoyo zvaindinetsa kuti dai ndandatangawo ndaona mai vangu ndane nguva ndisina kuvaona oro ndambovaudzawo zvandakasangana nazvo kubva pandakauya kunoko up to kusvika ndizoita zvandaita izvi.
but that day vakaramba vaineni vachinditeera kwese kwandaenda vachinditeera kwese kwandaenda kusvika ndashaya chansi yekuita zvandanga ndichida kuita. Kola, how old are you now? Now I'm 32. Une vana? Saka murume wako haunasara kumbotaura naye nezvenyaya iyi? Inondirwadza kuti ndirambe ndinomboitaura but handikwanisi kuti nditaure yese because inondirwadza. No, taurako zvese zvawakaitirwa nasisi vako, zvitaure zvese zvawakaitirwa nasisi vako pawaigara navo, taura zvese tiripo, taura zvese zvawakaitirwa nasisi vako. Nemurume wacho vakatombomufonera, vakamufonera vakati bamni ndaenda kumasowe ndikanzwa kuti mama kamborora hamugari nemukadzi, ndobva vakubvunzana baba, ndobva vakutotukana, ndobva ndazina nemurume chenda unoororwa nasisi vako, takatosiyana. Makasara nemurume nekuda kwenyaya yasisi vako ivavo? Oh, now I understand. That's why she's feeling that the way she's feeling. Guys, muri kunzwisisa kapane nyaya. Sisi vakasvika pa extent yekuteverera munin'ina kwaakaroorwa, vakafonera munin'ina vakati ndakunzwa kumasowe kuti iwe ugari nemukadzi, vakanetsana nemurume womunin'ina ushu kusvikira murume adziti kune mukadzi wake, chinda unogara nasisi vako. So akasiyana nemurume nekuda kwasisi. Muri kuona mazviona kuti pane nyaya pane missing puzzle ka iyo yabuda. Saka iko zvino izvo uri wega. Saka vana vari kupi? Right. Handi mazviona guys, there was a missing puzzle. Papa in a missing puzzle yanga ichizokwanisa kubatwa nemakanselas. And maona we were missing out something. There was more to the story than what she was telling us. But she keeps on coming back kuzotudza. Andika ndozvo zviri kumurodza. Sisi vakaparadza marriage yemwana uyu. Sisi vakaparadza marriage yemukadzi uyu achiri kuda marriage yake. Vakasvika vaingoramba chingomteverera, ndosaka ti vaingonteverera pese pandinoenda, pese pandaenda vaingonteverera to the extent yekuti iko zvinhu zvasisina murume akachinda unorogwa nasisi vako ina ndichazvikwanisi. Sisi vachingofona vachingopindira vachingowisa mhinho yavo mumarriage yemunin'ina kusvikira murume achinda unogara nasisi vako. Handi muri kuona kuti pain yacho is too much. Anomaona handi muri kuona the pain is too much, right? And the guy afona ega. Kola, hello. Hello, Kola. Taskola wasara say. Tasira ina ndina angu nyayanga ndoka kutaura ndiki. But kola kana azoka andiki. Find out with Ariki. And I feel as if she needs a support group, not just one person, a proper support group. People who will sit down, she needs to vent and listen. And given the opportunity, can I call that a period? It's like I have cut it off some choice. The more I want to sit like her, she will not be able to know why, she will not be able to know why. Call and ask her to go up some choice. She will probably not understand that she can have Barak and mix of skin out without Kufa. She's fucking that's a number. Never cut it off, she's not worth it. I do not understand. Like, when I evil to that extent, one the numbers the more. Come cut it off, some choice. You can't make some things like I don't got to run the street. That's all the people don't tell me that to run because this woman is evil. And then I just want to have a comment. So I don't know, put a life going through something. I know I think you don't want to topic, but you know, these days, never put it on the one panel, Papa diary.
I feel as if sometimes some people need us. If I don't know. It's either you speak to Lala, even if it's just for 2 minutes, and then you just find out what she's going through. Because we're going to comment on one or no, Lala is on my status, Lala and all that. But, no, near the answer. I didn't know people were this evil on earth. That's all I had to say. All right. No, okay, let me just go back. Ndambotaura naye phone. Lala ndambotaura naye phone. Tichitaurawo zvimwe zvisinei izvi. Let me just try and call him. Okay, tune. Right, let me try and Tariro. Mom, I think I need help, serious help. What's going on? Manangu ingatambotaura zvakanaka nakapapi hauna mbondudza one. Not even, nothing is going on, Mama. Munobva kuti upenyu hwangu chero kubasa kwangu ka zvinhu zvese zvikufamba zvakanaka. But I'm just being drawn into this world of drugs. Zvekuti siku ndinenge ndinotenga chero this weekend chete ndatenga 4,000 izvozvo kubvira musi Friday kusvika nhasi. Wakapinda sei madrugs ayalala? Pandakambonda kuJoburg paya ndopandakaona mukomana aimaita and I started like that. Recently apa pakabva kuJoburg uine munhu waungonaye kuJoburg apa? No, not even now. I think mukomana wandakaona it was in November, October, November. Ndichingobva kuita petite rangu paya. You know what, I was fine before that. Yeah, I know. But then akauya kunoku and we were in muhotera and we were doing it. Vandazoenda kwaari, we were doing it. Vauya kunoku futi izvozvi apa angari kunoku muna January, we were doing it. So I don't know, Mama. I feel like I'm dying and I don't want to do this, but I keep on doing it. Sa kubva zvawatanga kuita madrugs aya pane munhu paunenge wakasvuta unosvuta madrugs api acho? Ripi racho drug? Ndinoita cocaine, Mama, and inodhura. Kagram kanoita 600 rand kana 700 rand, and per weekend ndinoita kana 5 magram. Chifungai. Right. Paunenge waisvuta pepa unenge uchinzwa sei? Pandochora ndinenge ndiright, but painozotanga kubuda musystem ndopandinotanga kunzwa kuti kana. Okay. Saka iwo uri kuda help yecounseling here kana kuti kuda kuti tikubatsire sei Lala? Because you know that addiction now the dangerous part yemadrugs yaka one day ucharova overdose unonongo wakafa mwanangu nezvinhu izvi. Two, look at the money that you are wasting, 4,000. Mira ndikuze inini manje handisi kana worried ne-overdose. Ndikati overdose ndikafa ndikutonga kwaMwari ndinenge ndafa. Chandine basa nacho sokuti izvozvi ndatanga kutora masavings angu kuti ndita sei nditenge madrugs aya. Mama ndine mari mudadza ndendakaisa mubhengi ko ndikatanga kudzitora dzese ndikapedza everything kuti ndikasara ndisina chinhu ndichiita zvemadrugs. Alright, Lala, iwo ungada here kuti tikutsvagire ndikiri rehab center ndokubhukira inini kunoku woenda? I can't go to rehab center because I've got responsibilities. I need maybe my counselings, I need my help. Vanhu vangakwanisa kundibatsira kuti ndisamatora. Because basa rangu Mama riri busy zvekudaro, ndikada kuti ndiende kurehab center ndinosvika basa ririko vangade chengete kuda drug addicts. Alright, do you think kuti iwo counseling uri kumba inogona kubatsira pasina uchipedza kutaura unogona kunzwa that need yekuti dei wamboshuta unoitizira sei? Ndotaura, I have
even spoken about it. This has been happening for almost like 5 months. But I'm now at a place where I just want to stop. I can't. ndozvandikureva kuti unosati kuriapo hauwani kuriapo hakuna manokupa drug kuriapo hakuna nokupa iko kana uri kunze chero ukaita counseling nemunhu ukataura nemunhu lala handika but mapedza wawirira kuti hanchadi mukufamba mame wobva wasangana neumwe munhu akataura wobva kuti harika ndingotora 1 ndiri muprocess yeku unozogona kusiya here counseling tinokwanisa kupa free of charge tine vanhu vatinavo but zvinozonyatsobuda here usiri kuriapo. I can't do rehab is going to destroy my life. I can't do rehab. Imagine one of us what Lala quit my tracks. No, Lala. This is not, listen, Manangu, this is not about people, right? This is about you. This is not about people. This is about your life. Vana basa, rala vana chinja vanokubatsira vana kana chavana kutengera nchomupenyu. Hatina kana chatino chimare chingwa yatinokupa. Hatina kana mare totumira mai vako kuZimbabwe uko, kuHarare uko. Uri kunzwa? So forget about people and do the right thing. In the sample, I am like, I don't know. And the thing is like I have access to everything that I want. I have access to money. Like me getting it's so easy, and I just want to stop, but I can't. Yeah. And I don't know why. And I think the title that you guys have seen with this year, high, my photo shoots actually high. That's why I can slay them so much, and that's why I can't stop. Because just stop. I feel weak, and I don't know. That's the thing now. And right now, when access kune mari, you've got access to the money, you've got access to everything that you want because you are outside. Can I inside? You won't be having access to all these things. And saka unokwanisa kubatsirika. Saka unoti kudi ipapo. But I can't. What is going to happen to my life? I don't know. I'm not just gonna abandon my life. I will. Oh my God. Am I doing this? No, actually. I don't know. Maybe it's not that deep. Maybe it's not that deep. But I don't know. It is that deep, Lala, because Kanawa could spend 5,000 for 3 days. It's that deep. It is that deep. But then I'm fine. I'm still functioning. So I don't know. Outpatient rehab. You know the outpatient rehab, which is vakumba uchinda ku rehab. Can you do that? I can't. I work like 18 hours a day in my life. I don't know. I just think people who have like gone through it, people who know like how I can stop it. I'm not going to anywhere. I'm not going to do that. How do I stop like she's not here? Because I can't go to rehab. Alright. So you also kupa counselor, antika. Counselor otora ne yokuseri okubatsira. Is it okay? Process. I'm talking mama to trade of most so I hope counselor I know so and she's going through whatever I'm going through because now I'm so urutofamba izvo so urutoenda kunoningirira kutonotenga so fix ndinotopinda mota mangu ndichotenga and I don't know saka uri kunotenga kure kupi anotenga kure vanhu
vanongova vachidhirivhara int I don't even feel good about it, but I don't know. Saka munhu atori murodhi ari kuya izvozvo. Ende makandisa palive ndikuzviziva Uri palive? Yes, uri palive. No, ndaona kuti pane vanhu vanogona kufunga kuti handizozova ndiri palive, but I'm that play. No, vanhu ndo vatoti hanzi vaona status dzako ndikufonere. Vanhu ndo vatoti hanzi vaona status dzako ndikufonere. So ndakufonera palive because vanhu vati taona status alala, fonera ilala. Saka you are on live. Nobody really cares about that. So vanongoda kuti uye pano uslayer vanhu vanoda kuti vakasangana newe unenge uchislayer, and I don't know. I think this was a mistake. Okay. I don't know. Lala, pane drug riri kunyorwa panapa. But I don't know kuti drug iri rinotengeswa over the counter here kana kuti china ita tindasi hanzi you need methadone, a substitute for drug. I think it no substitute a drug kuti paunonzwa kuda drug papa maybe one way, but what I don't know now is rinotengeswa over the counter here or what, I don't know. Plus aupuwe prescription here kuti utenge that drug irori. Can you please uyanyora in comment section, can you please tell us more about the drug rinonzi methadone? Tatenda si tell us more about this methadone tizive kuti anokwanisa kuriwana papi sei kana risi chitengeswa over the counter ambori try tuone kuti maybe hanzi methadone exactly. Vanhu varongonyora kuti hanzi methadone. Hanzi saka nevava mwana wakuti hanzi kosha tanga takuda kutokuisa ku Big Brother Zimbabwe. Guys, you cannot go to Big Brother Zimbabwe. I suggested it ndini, but kana as long as akadai, so guys vanogona kunomutesta. Handika hakwanise kupinda akadai. Hakwanise kupinda akadai so ku Big Brother. Hanzi it's only bought ne prescription. Saka prescription ane kupi. Aninda kuna doctor here kana kuti aninda kupi. I have a doctor, Mama. I have doctors. You know the life I live, Mama. This thing azvimbo sarudze kuti ende vanhu vanofunga kuti vakaunzwa kunanisha madrugs munhu anenge ari paroti, but zvinhu zvazvisarudzi zvinotsongoya kwauri ende usingambozvifungiri. Dai wakandudza last year kuti ndiri pano ndachokusekai kuti ndopandiri. So zvinogona here kuti mangwana uinde kwadoctor umbonomudza problem akuprescribe methadone kutaurwa pana methadone. Hanzi paunenge uchinzwa ndofunga hanzi is a substitute for madrugs. Ndofunga paunonzwa kuda drug panenge kunzwa kuti ndakuda drug papa iwe unobva watora chipiritsi iroro. Ndofunga rino amen. Zvakafanana neni lala ndine addiction yekudya ivhu sevanhu vechikadzi anozati vanhu vechikadzi tinodya ivhu stereki. Ndinombosvika papoint yekuti ndoda kurisiya, but I keep on ending up ndakungozvona ndakurengi ndakunotsvagana naro handika, but ndine of late is better because ndakaudzwa nemuka ndichitenga maziminsi dutu remaminsi ndikanotenga zipaketi rangu remaminsi paya pandei kunzwa kuti no ndakurida ndokutora maminsi aya ndodya mumuromo ndokanda mumuromo zvinoita nani ndotokangana kuti ndikuda ivhiro rero. Sa unogona here kuenda kuna doctor kwamangwana unomutsanangurira then. All I know is I don't know, I keep on depending on drugs like this because I feel like I'm dying every time and every day that I do them. Can you go kuna doctor kwamangwana iwewe akupe anokupa prescription ye methadone iyoyo? And basically ndinozviita ndokunzwa kunge hanzi it's liquid, hanzi unoimwa, hanzi it's liquid unoita zvokuimwa methadone yacho. I don't know. I'll look into it. At least because you'll be told saka iwe mangwana weche I really want to, like izvozvi apa ndakazama nezuro I didn't do anything the whole day, nasi I didn't do anything the whole day, but now I was at a point where I felt like if I don't do anything ndikutofa in. Right. Mangwana ndikufonera ndokuriminda iwe uenda kwa GP wako mangwana.
GP wako mudza kuti ndokumbirawo kuti ndiri kusvita umudze chokwadi handika ndiri kuda inonzi chimethod iyoyo akunyorere method iyoyo handika unotenga that liquid yekuti unonwa antiona timboona kuti how it goes tichizotsvaga tokuchikupa cancel kuti ataure newe kuseri. Is it fine? Adona lala. All right. Lala adona. Oh. Let's hope ushchamo batsira guys. I'll talk to him. Ndichetaura naye kuseri. Then ndomureminder mangwana kunotsvaga inonzi methodoni yamataura you guys. Awane and SIS MELLY go and take him to his doctor. Tinogara kure na kure Luther King. Ari ku Cape Town tiri kure na kure Throwback. Hanimona. Hanzi nditire ma iron tablets guys. Nyaya dzema iron tablets zamukundudza idzi guys adzishande ini kwandiri. Ramai Mashi, do not call on this number. Don't call on this number. Number yekufona yakapinwa apa. If you call on this number then live edinova ya stop. Because it's the phone that I'm using on live. Zvema iron tablet yamukundudza izvo. Dei kuchinzi ma iron tablet aya ma iron tablet yamukutaura yakaya. Anoiswa kana amene kuti kana muchibhegi 20 kg chozara. Ndichimwa hazvishandi kwandiri zviya. Hazvishande zviya. Ndakadodunga ndidori nawo ndakasvika kuti fuck off. Antimaona. Asi dzimwe nguva ndongoti ndongori ndodya so ipo pava nditotaura matani ngachitozara muromo ani muri kuzviona tumatani ngachitozara muromo nditi ndikatidye pane papo ndanda kunyanya kuridyisa too much animaona saka pane papo kuti wapedza kuridya kana kuti after 30 minutes wakonzwa kurida ndogona kutora maswisi ndomboti mumuromo animaona kuti ndidi zviite nani ndakaenda kwadokta ini ndikaenda kufamasi ndikati ndevedi ndipewo kana ndipiritsi hakuna kana chinobayiwa jekiseni yekuti mundibaye rekuti ndiwo kuti arisvikanzi hakuna unofanira kutongorega wega drink lots of water chezvauri kudya kudai so chimwako mvura yakawandisa mai mwana ndikakudzai kuti ini pazuva ndidomekesha zigubhu rangu makusani ndichienda kujimu ndofunga ende harichina effect rinondiita ivhuriya because ndinoenda kunhingirikiri kujimuka. Hello Kola. Hello. Hello. Can you switch off your other device? I have done so. Okay. No. Yes, you can go ahead now. The lady who was talking about her sister being bullying and being evil to her. And I felt really sad because she's really hurting. But the biggest payback to such people is be you, be stronger than them. You know, there's no point of you remembering the abuse that they put you through in your life. Okay? Because God is for all of us. You know, I don't want to personalize this about myself because people would think I like to take over and turn into something. I just want to give it inspiration, right? When people make you feel pain, it's because you're better than them. You're far much a human being than who they are, right? When people make you feel they belittle you because they fear something from you, right? You don't need to acknowledge them because one day they'll come back and they'll need you to help them. It's just a matter of time. Yeah, she's only 33 years old. And if I have to sit down and relay my life to people, many will be so much like, oh gosh, is that what happened to you and stuff like that. But that's besides the point. Yeah. I just wanted to be strong and, tell people her story. But there's come time when you have to remember to appreciate the little you have in life. You've got a husband, you've got kids, you're blessed. You've managed to keep that going. Because some of us, when we were young, we end up being in the wilderness because of what the relatives have done to us, right? So she needs to understand not all relatives come as blood or whatever. There's no such thing as blood because a stranger can be a better relative than your relative that you call your mother, your father, your sister, your uncle. True. Yeah. So I just wanted to know that there are better people out there for her in this world than the family that she's been born into. So it's up to her, pick up herself and dust off whatever pain she
feels, she does not have to feel it anymore because that person is just evil. And she cannot help them. She can only help herself, because the more you look at that, it's like you're degrading yourself to their level of reasoning. Yeah. So I felt for her, and I felt her pain. And, you know, as another woman to another woman, I just feel that she requires us to help her, but she needs to be strong for herself. I cannot help her. Listening to her story, I just could feel all the tears she had running her cheeks and stuff like that. Guess what? I was there, and everyone has been there. Some of us will pretend we've not been there, but we've all been there through the hands of our own blood, right? But she needs to stand up as a woman and stand up for her kids, so that no one else will do that to her family, to her blood, or whatever she brought into this world. Because this thing can happen to generation, because some people don't acknowledge that another person is abusing their kids. You know? So abuse does not mean that your parents are dead or your parents are poor. Abuse can even happen to your parents, as powerful they are, by just leaving you in the care of a tete, of an uncle, of a bankuru, of you know, even your stepmother. You know, they can make you see help. You know, because you're defenseless, and that's how it happens. I'm not a counselor, guys. I'm just telling you that she needs to get over it, dust up herself, and understand she has basically passed, you know, the devil's gateway, and now is her time to shine. And she does not need to allow other people to, you know, don't give people that gratitude to know that they made you suffer. Show them that you're a happy young woman who is basically accomplished more than the bitterness they want you to live in. I don't think she's bitter. I think she's hurting. Because bitterness is a very bad word. I think she actually is, you know, hurting. Because when you're being abused by your own relatives, it's very hard to acknowledge that people can be that evil. You know, that's what I wanted to say, Mr. Mel. Thank you very much. I hope Kola is listening, Ramai. Okay. Thank you. So that's all I want to say, darling. Okay, We'll thank see you. another time. And thank you very much for the beautiful program, and I'm enjoying it. Thank you very much, Kola. You're welcome. Right. Guys, remember, this is a show for everyone. This is a show for everyone. This is not a political page whereby we say kuti one in the which akati. We all have our own problems, despite the fact that she supports ZANU-PF or we support the MDC or whatever. But we all have problems, right? If she calls here with her data, achida kupa contribution, we allow her just like everybody else, just like anybody else, right? What she was saying is, hanzi ndikauya onenya yangu ngandikudze ipano, a lot of you guys munoshamisika, munoshokeka, hanmaona. So she needs to have counseling. She needs to have munhu kuti ataure naye. Because hama idzodzi hanzi kuntori hanzi not hama dzake chete dzanokwanisa kuti hama dzepedyo anokwanisa ngakate sake completely off, and a stranger can be a total relative, a better relative than hama yake epadyo yanotaurwa naye. Saka this is a free page, guys. Hasina basa kuti uno support ZANU chero munanga ukadouya kadofona wapa chipa contribution, guys. Tinotongomudi totongomu alawa pano antika. This is not a political page, and everybody is free pano kuti aunze contribution yake ataure zvaanenge achifunga andimaona. So ndozvatitaura nezvozvo, right? Handisi kuziva here kuti, guys, I think this we need to have part 2, guys. It's not a one-day show. We cannot have a one-day show. We can't have a one-day show. I need to have part 2 of this, and then when we send a message to phone papi number vasikudziona, I'll need to go back to them. Don't taura navo todzoka part 2. Muri kuzviona sei? Todzoka navo ne part 2, because tikada kuti show iyi haisi kuti inopera nhasi pafair. Haisi kuti inopera nhasi, ine vanhu vakawanda vari hating nokuda kwa ini ndaida kukudza nyaya yangu paya, handa kuzoitaura zvepaya. Hanoona,
saka ndetotodawo zvenguva zvekuti ndigozoitaurawo nchikudzai kuti aiwaka inini cheche ini I was betrayed by a relative. Animaona inini and I was betrayed by a relative. Ndakabetrayed na bankuru vangu mukoma baba vangu. And my story like this goes like this. And the party 2, right? So I might as well share my story. Pano kana tozo share pa party 2. Should I share my story? But it's a little bit long, guys. I think to go down party 2. Antika that party 2, I think vanhu vese vauya toita party 2, then ndotanga inini kushare yangu nyaya. Anomaona, then I started by sharing yangu nyaya because yakati rebei kuti munzwisise. Anomaona, ndotanga inini pa party 2 tanga yangu nyaya kuti munzwisise. Anomaona, because ananda kurara mwanda kumabasa mangwana and things like that. And the yangu yakatoti rebei. Anomaona. So okay, so I'll be the first guest. Antika, I'll be the first guest. Musi wechitatu. Ndinenge ndiri first guest, guys. Mondi remind andika kutaura ndakavaregerera zvangu. Anyway, I prayed to God, I forgave my uncle, and ndakavaregerera, but not all people can do that, right? I'll share my story with you on Wednesday. And Mona, I'll share and close the live with your story. Yakareba, guys. Yakareba. All right. This is my story. And share it now. We have that, right? My story goes like this. I was betrayed by my uncle. And guys, I've seen a lot in life. Apana chandisheka. Bankuru mukoma wa baba. I hope. I hope vachaona life ishi. I've never had a chance yekuti nditaure navo. Ndivaudza kuti but mdharaka paya mdhara paya nanhasi ndakabatikana. But I hope kuti vana vavo varipo pano paFacebook andika hanzvadzi dzangu vachaona this life vagonozvisvitsa kune mudhara wavo. My story goes like this. All right. My father passed on when I was 17. When my father passed on, when my father passed on when I was 17, andika takakurira hometown niwo anditika baba wangu akasiri mupfumi stereki vangu asiri murombo. Tave tiri vanhu vari average, vanhu vaikwanisa kuafford. Baba vangu vanga variwo vanhu vaive kuti kudhara kwaive nema544. Andiwana vaivewo nema544 semateksi anga akatowandawo achiitawo ma-emergency commuter. Antimaona aicommute vanhu vakawandawo. In other words, kuti vangu vari businessmen panguva iyoyo. Antimaona vaitawo basa ravo ravaita rakanaka. My mother vaitawo basa ravo rakanaka. My mother, she was a sister paGeneral Hospital mugweru, right? Vadaro papaya because vanhu vekumusha kwedu kumasvingo vachine vanhu vekumusha kwedu vachine this belief yekuti munhu panorora munhu vanofanira kumutsvagira mukadzi. I think zvaitwa kudhara ikoko. And baba vangu inini vakanoenda namai vangu vari musikana kuti ndiye musikana unoda kurorawo. Hazvina kunge mai vangu vana kunge vagamuchirwa mufamily. Anomaona, but despite kusagamuchirwa kwavo vakangororana still. Andika vakangochata sezvokuti vanhu vakangouyawo pamuchito vakadii vachita, but vanhu hama dzekumusha hadzina kufara. Anoona, saka vava vakangoplus kumusha kumasvingo kune chiya chokuti haurori mukadzi anoshanda. Mukadzi akaenda kuchikoro hadiwe zvaive kumasvingo mazano ndozvachinja. Mukadzi akaenda kuchikoro hasi kuhadiwe. Unofanira kuti kana warora mukadzi wako anofanira kubata badza achishanda kumusha achirima. Anomaona kumusha murume ari kutaundi. Kana azoita weekend murume oenda kupi? Oenda kumusha kunona mukadzi. That was not the case with my mom, because my mom vaenda kubasa vangu vane profession yavo, right? Someone aenda kubasa kudaro hazvina kugamuchirwa. Vakatenga she was called all sorts of names. Hure warora tambeni, warora hure warora chichi kusimasvingo, warora munhu anozora lipstick hatidi chichi. Mozoti kana uchienda kubasa wakazora lipstick hatizvidi hure iri chichi musha medu shorts and what not, but hazvina kudzorera baba vangu kumasure. Andika vakaita family yavo. Andika we are 4 kids mbamedu. Tese tiri vapenyu, we are 4, 2 boys 2 girls, right? Baba vangu vazoshaika. Baba vangu vashaika kudaro, and he was the first to pass on. Vashaika kudaro tikasara namai. Andika but baba vangu semunhu akaenda kuchikoro, semunhu anga akati ngwarei, vakasiyawo vadi
vanyorawo uyu ravo vari mupenyu ndikafa ini plus vangu vane muchato 511 uya handika kana ndikafawo ini zviso zvinongoenda kumukadzi wangu nevana anti mazviona hapana chinotogwamba mangu bamukuru vangu ava ndo vanonzi black sheep of the family vanogara kumusha handika vanozikamwa nemangoromera ekurova vanhu vanozikamwa nekugara kumusha vanozikamwa nekudya zvevapfupi vari nekureba hanimaona vaingopamba zvinhu zvavanhu vaitonga mai vavo zvaibvumidzwa nambuya vangu ini namai vavo vaitonga even baba vavo ndo vanga vaitonga mumusha antimaona right saka even vakapuwa baba vangu namai vangu vakapuwa stand yavo yekunzi aiwa movakawapa movaka motopenyuwapa mokuti muvake zvekumamisha zvezviya vakapuwawo pavo pastand vakati vako imba yavo yemazengewo yanga ine 5 roomswo yakanakanaka chimisha chakanaka but unfortunately they never got a chance kuti vagarepo hanimaona because bamukuru vangu vaingoita mashiripita avo handimaona ipapo right sezvinei baba vangu vashaika kudaro bamukuru nenyaya yekuti illiteracy vakakurira kumusha havana kuziva kuti 511 inoshanda sei handika vakauya kuzoviga munin'ina wavo vapedza kuviga munin'ina wavo vanhu vemudhara wangu zvikanzi aiwa zvemainini tapedza kuviga mudhara paya inini panapa ndindave in control musara pavana saka zvinhu zvese zvava panapa ndindodotora ndindokontrola hapana chamunotora motondipawo kune kudhara kwaive kusina zvemakadhi ekubhenki hani munozviziva I was 16 by then kwaita zvemabhuku vanhu vaita zvekushandisa mabhuku ekubhenki aya mondipa mabhuku aichi emunin'ina and everything zvese infact nyaya yakatangira pafuneral ndo pazvakatangira pafuneral handika pakashaika mudhara vakafira kutaundi handiti asi semunhu wokuti akanga akurira kumusha asi vanga vachidzidzavo kumusha ikoko vachienda kuchikoro chiri right vari kumusha vachidzidza pagoto hai hanimaona vanga vakati chekida kubaba wangu saka pakurongedzwa kwehembe vafira mutaundi ichinzi vakunovigwa kumusha kwedu tine heroes acre handi inovigwa nese mumusha handiti vaona vanenge vafira vemufamily zvikanzi hembe ngadzirongedzwe pakurongedzwa kwehembe ndo pakatanga mashiripiti bamukuru vangu vakatora hembe dzese vakarongedza for some reasons handizivi kuti nemhaka yeinda ndakangokura ndakangongwarisa ndakatanga ngobvisa matourist box aishandiswa nababa vangu nemamwe masutu ndaiziva vaifarira kupfeka masutu ndobva ndaviga handimaona because kwai kune vana vakomana 2 hanzvadzi dzangu vadiki for some reasons hapana munhu akazviziva raitenda kumusha vavigwa vachengetwa kudaro zvikanzi date remanyaradzo raiswa andi hembe dzinofanira kugova pamanyaradzo right tadzokera kutaundi namai vedu takuchidzokera manje kumanyaradzo date takagamuchirwa nevana bamukuru vangu vakapfeka hembe dzababa vangu dzinofanirwa kunge dziri dzatiri kufanirwa kuti tiende kuti dzinogovewa takatosangana nevana vabamukuru vangu vakapfeka hembe dzamudhara wangu mwana dzakatakiwa munongowaini vakapfekedzwa hembe idzi vangu vakati ko zviri kufamba sei takatotanga totoona saini panapa kuti izvi panapa pana kumira mushi but anyway tanyarara kudaro tasvika papaya manyaradzo aitwa akangoitwa manyaradzo nje mumusha echechi hapana chakazopuwa vana vanin'ina vangu vanzvadzi dzangu vakomana vaya kana anything chivakapiwa hapana hanimaona ndaive ndichiriwo mwana ndangozvisiya mai vachiripo kapa hanimaona tadzokera kutaundi ndazonodza mai kuti aiwa indinei dzimwe hembe dzandakanga ndaviga paya pakarongedzwa hembe netools ramudhara riri pasi pemubhedha apa hanimaona mai vakati inga wakatogona taizvoye hembe tadzizona dzakapfekwa tichinda kumanyaradzo ndokutora hembe dziya masutsa aya ndokuti kune vana nehembe dzababa venyu dzakanga dzakatobiwa nasisi venyu wedzi anditika ndo zvamawanawo zvinhu zvese maona kuti zvakazara kumusha hakuna munhu akataura nezvazvo hanimaona zvapera paya right takagara bamukuru vangu vakazotevera zvikanzi ndave musara pavana ndoda mabhuku ese ndoda ndichatora motikari dzese mai vangu vakati aiwaka ndine vana ndiri mupenyu hamuna chamunotora chekuti mungati munoenda nacho kumusha imimi munoda kutora matv munoda kutora kura mafiriji munonoshandisa chii kumasvingo time iyo kusina kana magetsi kusina kana chii kumusha kwenyu munoda kuzvishandisa chii zvikanzi totosvitora zvinhu zvemunin'ina wangu izvi munoza mentality yavanhu vekumusha iya bamukuru vangu vangu adouya nemotikari mai mwana nevanhu vanotora ma504 aya mapiyuzha aya ndokudzitora mota dziya dzakananga masvingo kudai zvakaenda kumasvingo zvaenda kumasvingo mai mwana takangosiyiwa tiri mumba kudai so zvinhu zvese zvemagetsi zvatorwa mai vangu vakati aiwa ndandisingadi kuvaitira utsinye because ndivana baba vevana vangu mangwana pakatika anything ndinofanira kuzoenda kwavari but nezvavaita izvi handikwanisi kuti ndinganyarara mai mama vakamuka vakaenda kumapurisa vaenda kumapurisa vakapuwa tsamba vakaenda kwahaikoti kubulawayo vaenda kwahaikoti kubulawayo haikoti ichibva yanyora tsamba kuti vadzokere naye kupolice station vadzokera naye police station kukasumuka zipuma kudhara kwave nemasandara emapurisa sandara remapurisa riya animaona ndokubva rasumuka rakananga kwagutu mai mwana kunotora zvinhu
ndokusvika tichinanga kwagutu kuya kumutora zvinhu kumusha kwedu kuya kuya ndokusvika zvikanzi bankuru vangu vaenda kunzi vaida kurohwa nemapurisa mai vangu ndokuti aiwa musavarova zvikaitipei zvinhu zvose zvamakatora kutaundi kune suro handi zvinhu zvaya ndokutogwa bheki ndokuiswa mumasandana ndokututigwa masandana handimaona nemota imwe rori yatatinde nayo ndobva zvadziswa kutaundi handimaona bankuru vangu ndokupiwa warning ndokupiwa tsamba ingabva kuhaikoti saka izva zvina kubata bankuru vangu chi zvakanaka handimaona pakabva paita grudge ratisingazivi tiri vana rakabva ratapuridzirwa kwatiri isusu vana hatisi kuziva chinhu ipapo tikukura well zvinhu zvadzoka mutaundi tagara life yedu zvakanaka naga everything bankuru vave vachasviki kana pai kana taingonzwa kuti vasvika vagumira murenki vachitengesa nzungu dzavo nenyimo dzavo vadzokera kumusha vaonekwa murenki kumba kwatinogara isusu havachasviki tikangosvigamuchira kuti aiwa ndozvavari zvavasarudza maingo kuti aiwa vanangu tokokontinya right sezvinhu zvamunoziva zvinoita mwari ndifunga tikagara about 10 years mai vazotangawo kurwara mai vatanga kurwara kudaro handitika mai vazoshayikawo handiti mai vachirwara handitika vakasiya vanyora pauravo kuti ndichishayika inini ndoda kunovigwa pakadi pakavigwa murume wangu pasaidi nemurume wangu ndo panoda kuvigwa handimaona right saka ndini mukuru ka remember mai vashayika kudaro paya ndakatumira nzvadzi yangu kuti iwewo mai vashayika kunoku ndakavafugudza ichiri message ndakasendera iri message handika vachiri kurwara hapana kauya kuzoona mai vangu handimaona saka ndini ndaingotambura nehama dzekwamai handika ndisi taingotambura namai vedu handi vana mai nini vangu vana mai guru vangu vana sekuru vangu hama dzekubaba dzinambofira dzakada kupindira kusvikira mai vazoshayika mai vasvika kudaro tikati aiwa last wish yemunhu yakadi akataura kuti ndoda kunoiga pana baba wangu hapana zvotingaita handika ndini ndi mukuru ndini ndakuronga funeral right ndaronga funeral ndatuma nzvadzi yangu wochienda kumusha iwe wochikwira bhasi isozotevera kusura mangwana kana waenda kumusha usadzoke wochigarira ikoko ungonoziva kuti hanzi mama vakashayika kuno handika asi tikuya nebhodhi ikoko because ndo zvakasiya kuti vada kuvigwa chi pasaidi pemurume wavo hanzvadzi yangu akwira aenda kumusha last ponemba kwedu aenda kumusha paipai asvika vaudza kuti ndo zvaitika kumusha mai vakashayika handika tasara vana tega kati anererapa saka chitunha chiri kuya kuno kuvari kuti vakasiya kutaura vada kuvigwa pana baba wavo bankuru vangu vakasumuka vakataura kuti hakuna hure rinovigwa mumusha muno hatidi hure hati hure riyari amai venyu raive hure rakaramba nezvinhu zvemunin'ina wangu handika muchato maifuti muchato kuita sei hakuna hure rinovigwa pano ngaavigwe kumahure kutaundi ikoko mahure anovigwa kutaundi havigwi mumusha muno ndo murume wakaburitsa sezvinei vachiudza mwana mudiki last born I think by then he was 14 handika 13 14 haana kukwanisa kurara kumusha akarara achifamba usiku hwese achidzoka tione makuseni isusu hanzvadzi iri kusvika hanzvadzi isvika paipaya kuwadzoka kwakanaka here siri kutoronga arrangement atokuwana bhazi and everything kuti tiuye kumusha zviri kufamba sei zvikanzi uya kuno pane nyaya handimaona atoditora pasaidi zvikanzi uko hakuindiki uko kwakanzi nabankuru hatidi kuvaona kumusha kwedu vakaramba nezvinhu saka vanovigwa kutaundi ikoko hezvo no problem change of plans handimaona ndarochinja maplani handikwanisi kuti tingamanikidza kamwe musha vani mavo isi tiri vana vadiki papo hatinambonyosiyana stereki ini nevanin'ina vangu hatinambonyosiyana stereki handimaona saka tatoita change of plans kuti varamba kuti tinde navo pane murume wavo tochivaviga edu mutaundi imomo ndakutotanga kutoti ndinondobvunza mazano ndoita sei kuti ndivavigwe muno mutauni kutaunuko papi pachozvo mutapa zvofamba sei vandatopiwa guidance nano hakuru nasekuru namainini wangu ngatifambei tatofambira paipaya zvinambonetsa aiwa tawana guva pamutapa paipaya zvakanaka handika musokuti tikunoviga mai vangu handika pfuchu tavaona vasvika nezvibhegi zvavo vangoyawo sechiwo sevanhu vari kungoyawo kuda vakasara vakaita meeting yavo kumusha here kuya mwana abva kanzi handei tingonoviga asi mukote muno mumusha ndokutevera handimaona ndokungoenda kugarawo samwe vanhu takangovaonawo sevamwe vanhuwo ndobva taviga mai vedu zvikapera mutauni varamba last wish yevanhu 2 vaidanana vanga vakaroorana handika for more than 20 something years varamba wish yekuti vanhu vavigwa pamwe chete no problem tasvigamuchira umwe avigwa kumasvingo umwe aviga pai
avigwa kugweru hapana chakaipa kwese kuvigwa after all hapana chamuka tapedza kuvaviga paya right adzokera kumba vankuru vangu vave hapa pameeting vasimuka handitika yemba yekutiwo raitiwa namai nangu kuti aiwa isu tichange tichichengeta tichiona vana tiri kwatenge tiri saka hapana chinhu chinogovewa pano handika hembe chagovewa inhumbi dzekupfeka dzani dzevana mainini vangu dzasisi vavo dzamai vangu inini ndodzichagovewa zvimwe zvese pane vana tongosiyira vana handitika ndofunga pane uri kungositeta zviri very clearly kuti pane dzimba dzakasiyiwa dzimba idzi dzinongofamba zvakadai hapana chinotorwa hapana mota inobuda hapana mukuru yaaripo shes mature enough kuti amanejechi vana vachengetera chani vachienda chikoro zvemaschool fees and everything zvese izvo zvichabhadhagwa nekambani yekwababa saka hapana chinonetsa kana pane chinenge chinonetsa sekuru vangu vamwe vari mungwere vakati kana pane chinenge chichinetsa vanongoya vaona inini then ndoita sei indodi ndovabatsira but anyway apa chatinoda kutora ndeve kwamaya zvakanaka zvakadaro bankuru vangu vasumuka paya vasumudza coffee table mai mwana kuda kuponda sekuru vangu vaitaura izvozvo zvikanzi uayo iwe pano kuti nditaurire izvozvo hautaura una sei kuvana ava vana ava ndeve kwedu taveve kwavo manje antimaona vana ava ndevangu ava vana vedu ava saka inini ndiri kusara pavana ndotoda mabhuku ese ane mari ndoda kuziva kuti mune mari zvose zviri kufamba sei aiwa indati kurewo payaka ndaramba ndikati aiwa kazviti takabva kumutapa kunoviga munhu akanga achinoda kugwa kumusha mukaramba kuti muvige mumusha mukatora garaji renyu nimimi ramai ratisingazivisu vana mukaisa patiri isisu vana iko zvinezvi makuda kutitora sevana venyu kubva zvakashaika baba vedu svika mai vashake nhasi pane here akamboya akabata bhagedhi rechibage kuti kune vana vai vakasiyiwa nemunini wangu ari kumusha vikati vavigire chibage nhasi ndopava kuti makuda mabhuku makuda no hatina musara pavana isu tochengetwa namwari because mai vangu vari muchipatara mai vangu inini my mother was a pastor, my mother was a preacher vakasiya vangoti pamavhesisa vakatipa musuwo vakatofa handi vari padying musuwo kumusu the minute vakafa vakatotidzinga vakutofa handitika vakatotaura kuti iko zvinezvi chibuda iri visiting hour ya6 manheru zvikanzi chibudai muchienda ini nzira yangu yavhurika ndapenyerwa handitika vanhu vakapfeka zvinguo chena vauya kuzonditora muchinda asi mwana wangu ukaenda pasi pemetresi yangu kanovhura moza zvavanhu vakuru zvezviya pane envelope iripo ukatora envelope iyoyo ukaverenga envelope iyoyo ichakupa every zvese vava nedafsi yavo and everything up to date zvakabhadharwa and everything handowana unongotora envelope iyoyo ichakupa everything ichakugaidha everything but chandoda kuudza ndechekudai so kuinda kwangu inini apa ndinyanyadzizvinzwisa because tata musodzi kuchema hatina kunzwisisa kuti varizama kuti chikuoneka kutopedzisira zvikanzi kuenda kwangu inini hazvidoi kuti ndokupesira ndobva vandipa vatisira vhesi yekuti atina pasta vekuchechi kwavaipinda kwavo musenior pasta zvikanzi pasta ndiri kusiyirai vana vangu maoko menyu handika vana ava zvese zvichaitika paupenyu hwavo please imimi oversee everything handichimaona kune vhesi inoti ndiri mwari venhera ndiri mwari vechirikadzi handikusiyi muri mega pamuchaomerwa ndoda kuti murangarire vhesi iyo yekuti muri nherera mongoti mwari makati muri mwari venherera muchaona kuti zvinhu zvenyu zvinokuenderai one ini handiiti magadziro haya kana zvinonzi chi manyara dzangu inongoitwa ndiri munhu weche munozviziva ndiri munhu wechechi panongoitwa minamato zvapera handiiti zvinhu zvechibhoyi handika chibudai ida kuda kuzorora vanga vane oxygen vakatoita bvisa oxygen ipapo kuti vataure mashoko ewayo zvikanzi chibudai saka munhu wavaishanda naye remember kuti vaishanda pachipatara chimwe chete ichi chavaishanda ichi ndopavakanga vakadhitwa ipapo antiva saka munhu anga akamira pasaidi ipapa pakatoona kuti vakutogaspa zvekupedzisira akabva totitora yanga iri friend yavo ndobva chibudai ndobva atiburitsa tata but vamwe vachiripo chibudai anomaona ndofunga vangu vari kuupstairs muprivate ward takati chibuda mumuyamuya handika tisina tichitodzika masteps ivo vachitopera anomaona vachitopera kudaro vachitopetwa same time zvokuti body takatoona body chipushwa but hatina kuziva kuti ndivo munhu akatovharwa tikati touya mangwana makuseni zvatajaira kuti makuseni tinomuka tichienda neiti chinovapa tii makuseni egega anomaona kandi bhodhi yatibuya pfuura napota yaya chisunda apota akutochimhoresa chitoti makadiko vanangu but aingorina muka kumhosa angoita so kamunhu kake kungoti aitiziva but sara hapana munhu akasamupfungwa handimaona kandi atopusha moms vedu kuenda navo kuvi kutoti kumochara chimirira kuti dafsi izovatora anomaona saka taburuka paipaya taenda kumba tichisvika kumba but mainini vangu she felt kuti something was wrong even pastor vakatozviona kuti something was wrong vakati aiwa ina handichaendi kumba kwangu ndoenda nemi kumba tombonogara tichiita prayer tiri kumba
saka vakabva vaenda nesu kumba kwedu pastor namaini wangu kwatobvawo samwe tasvika kumba tatogara papaya handitika tatosvika papaya vakutoita munamato vakutodidi vakutoti mwana angu bozati kufa murere wamwe atata kuva kutaura kuti kudi kune malandline handimoziva time iyo malandline ndoaishanda than macellphone message tichingosvika kumba vachibva vatofona iye uya anga akamira pasaidi uya vatofona ndingataurawo here namainini wangu wangu aripo kana kuti napasta pane munhu mukuru ari padhuze here ndokubva achichi musati mbepo vavaenda kubvisai paya ndandatoona kuti vakutopera mama akusisina vashaika alright no problem tanzwisisa tikati aiwa kabankuriko zvina zvizvokuti nguva yekuti mukataura nanyaya yekuti anzizvo imimi panguva inoi mukatita takura we are old enough kuti isusu to take care of ourselves so chingotisiyai takadaro handimaona pana bangu kuri papaya zvinakuvabata zvakanaka kuti ninda kutaurisa nekamwe kalastibhoni ngamba kwedu kanotaurisa tabatana tacombination vamwe tu vakatinyarare handimaona isusu totaurisa handimaona abankuru vakapa kuti muchanditsvaga vakarova pasi vakati muchanditsvaga imimi ndoda kuudza muchandipfugamira muchanditsvaga imimi chichichichi handimaona tikati aiwa kumbo redu hatichatsiki kumba kwenyu isati yatsikiwo handimaona baba vangu vanga vachitenga munhu aifarira zvokuti kumusha vaipuwa encouragement nababa vavo saka vaitenga mombe dzavo dzakawanda vachiisa kumusha dzaichengetwa nasekuru vangu handimaona vaive musezvo angari munhu anga vaka musha wake right tiri kokoko yatakazogaya tikafunga kuti right tavene takagara ndofunga gore tiri toga havana mbofira vakadzoka kubva patakapedzera kukonana navo tavanyima zvinhu zvavaida banguru vachiri vana tega right tobva takuti baba vangu vakasiya mombe dzaikwana 36 mombe dzedze dzakatobereka kaidzi imi hande tinotora kana mombe mbiri titengese uko handimazvona isedo tirambe tichingopindira mari iri pai iri mumaakaunti tigadzise pane imwe mota yanga yafa ipapo handimaona taenda kumusha inini nehanzvadzi yangu yai tasvika kumusha takamanyiswa nabanguru vangu maimwana kumusha kwedu kwatinosvagwa kumanyiswa nabanguru vangu tikabva totova panikneme yekuti goriyati takabva tamanyiswa zvikanzi mombe dzenyu dzakapera kufa dzose sekuru vangu vaioverpawiwa nabanguru vangu ava handimaona zvikanzi mombe dzakapera kufa pana pasina mombe pasarugwa mombe 5 ndodzasara pamombe 36 maimwana takataridzwa mombe 5 dzanga dzakaonda dzataiti tikaenda kuholiday tichienda kumusha paholiday todziziva kuti idzi dzonzi mombe dzambuya idzi mizi takataridzwa kanzi ndombe dzadziri mombe dzabainzi mwese dzakafa gore rese maifunga kuti dzinobayiwa nei hadzinambovhira dzakabayiwa hadzinambovhira dzakatumikwa mushonga dzakafa tikati pagore rese dzese mombe sedzigofa dzisedzizo 31 kugosara 5 zvikanzi dzakatofa ende hamuna zvamutaura no problem tatina nehanzvadzi yangu takasiya mombe dzese tafamba taenda kumwe kunotsvaka kwatainzwa kuti kunotengwa mombe tasvika tikata kutotengesa takatowana musha wekumba kwedu kumba kwataifa kunge takanorara same night kwababa vangu namai vangu mushonga kwavakwa nababa vangu namai vangu tichinosvikapo takasvika antika tikawana imba yemasenge yakadobiswa masenge hanomaona yakabiswa madoor frame yakabiswa like yangu yadi maimwana zvakadiswa kwavo vado vakachimba moziva takapererwa but chekutaura panga pasina mugodhi papa yakachereswa mugodhi uri pamba baba vangu yauya aiwa wavewo mugodhi wavo in other words zvaitaura kuti isati sina musha handimaona musha watorwa nabamukuru vangu no problem takati susu tagara tinawo chachadawo kuno kwatichadzoki hapana chakaipa tawana bhaya yemombe 5 izvo zvo zvaingovhurika zvoga tawana mubhaya yemombe 5 tatengesa mombe dzedza idzi dzokuona dzatapuwa idzi tatatengesa edu 5 dzimwe vatora hazvina kuipa tadzokera anditika tadzokera kutaundi nemari iya tasvika edu tagadzisa zvatada kuita nemari yaya bamukuru vangu vagara kumusha kwavo kuya isusu tazvigarira kutaundi hapana chakaipa right yasvika nguva yekuti kuroorwa paya handitika aiwa pane munin'ina wavo bamunini ndo vatakaudza ivo takangoudza sechirango handika vakati handisvikiko tikaudza bamunini ndo vakauya vakamira sababa handitika vakamirawo sababa nehanzvadzi dzangu dziyadziya vachidzoka zvokuita zvikangofamba handimaona pana kutete vangu vamwewo vakauya zvikangoita hapana chakaramba munin'ina wangu musikana futi the same thing chikangoita handika vakarwadzawo vakarwa nemunin'ina wavo vakarwa nenasisi vavo kuti maindirei wati ndodaida kuti vauye pano vana vava vandipfugamire chichichi zvikashaya basa right zvazodaro paya zvinoita mwari ushu ivo vane vana vavo vasikana vanokwana kuita ndofunga 5 or so nevakomana 3 takaona mwana achisvika kutaundi nechibhegi mukomana kugweru
zvikanzi ndauya ndabva kumusha ndaya kuzotsvaga basa ndiri pano. Tikati aiwa ungatsvaki basa uri pano, iwe wotsvaga kokuinda kuti unogara pano hazviiti. Kukana wakafira pano baba vako tiwadza chiti kudii, isusu baba vako vakati havachina ukama nesu, saka zvinonetsa takabva tarambawo paya, tatati kurei manje takutoita zvemukonyo. Tikati aiwa pana hazviiti, takutoti indoda yazigonela handimaona. So mwana endobva adzokera nekunovaudza ndokuti chisungoshwe bankurava munozivawo pachivanhu chedu chatinenge chita. Ndine mumwe munin'ina wangu musikana wekuti anongwarisawo munhu anobhilivha zvakufamba maprofita muchichizvo zvatisina mbokura tichiita, aingofamba chingova a lot of things tichingo tisati bhilivhe muzvinhu izvi, but mwari vakagona kungotichengetedza kusvika patiri muzara nhasi pasina chaitika. It's obvious vakazama a lot of things to destroy us anomaona, because dzimwe nguva pane pataimboti taichengeta huku chirugwi chakazara hukudai megona kuwana dzakafa dzese musingazoti dzafanei anomaona, but mwari vakatichengeta kusvika patiri papa panhasi. Hapana munhu wakakwanisa kuti vaite penetrate kusvika kwaari andimoona, right. Vana vavo vakachitanga kuroorwa vachidzoswa kumusha, vese vachidzoswa kumusha ndokudzoka dzave mvana nevana vose ndokuchiungana pamusha kuti chi vose vakadaro. Handika isu tiriko kudzimba dzedu nevarume vedu handimaona, vakomana vatoveyo hava kutoitawo zvinhu zvavo handimaona. Vanzwa kuti ai vana vaya pane mwemba yakanga yasiwa iri pawindo level, so vatonzwa kuti imba yayi ndatoipedzisa, ndakatoita kusacrifice kutengesa dzimwe motikari ndiripedzisa imba iyoyo kuti ndise mulo chanogarapo handimaona. Imba yakatopera yakutorendeswa zvazvina kwabata mushe handimaona. Vakabva vauya vakapfuura neparodhi vachitarisa kudai so kuti vanyanza kuona vakaona zvisi zvakabatana handimaona. Sezvinei munhu anenge achitozama kunoita zvanenge achitoitawo signs dzekumamisha modzisiva imini, but zvakaramba kushanda because God has always been on our sides, on our side in nemunin'ina wangu nevanin'ina vangu, right. Sezvinei mwari akazosvika pakuti manje iwe azovarwarisa. Tatove kuno South Africa, so I think that is 3 years back. Antika tatove kuno South Africa kunoku varwara zvokurwara zviya zvinhu zvaoma kuZimbabwe. Hakuna ropa, kuri kudiwa blood blood inozi blood chloride whatever kunotengeswa ropa anomaona. Vainda kupi zvikanzi ropa rofunga kutengwa, ropa rotengeswa neforex hapana. Ivo vari kungoona vana vavo vanenge vachivaudza pamafacebook apa, tavaona sisi vakazodai, taona munin'ina budhi vakazodai, taona munin'ina akazodai, vanenge vachitaura handika. Ndokakutanga kufunga one day nekuti namba dzangu vakadziwana ipi nanhasi, it's a mystery to me handisivi. Ndikawangiriri foni ini ndine rimwe zita rangu reshona randinaro handitika randanga ndakapiwa nababa vangu riri ravatete vangu handitika hanzvadzi yavo rinonzi shingirirai handiti. Saka ndora vaindidedza naro kana ndaenda kumusha. Ndishingera ari kutaurawo. Ndikati ndiani? Zvikanzi ndiri baba. Ndikati baba wapi? Vangu baba wakafa. Apa ndatonzwa voice ka. Ndikati vangu baba vakafa. Muri baba wapi? Hamukutaura nezvavo. Zvikanzi baba chaiye mudhara chaiye kwa. Ndikati bamunini here kana kuti chii? Mavhoisi ndotovanzwa. Zvikanzi baba chaiye baba. Ndikati kwakanaka here baba? Hanomaona. Zvikanzi mwanangu wakunamira mushe kunondotofa. Saka ndakanzi izvozvi ndofunga kuti ndinde kunorapiwa ndizodidididi handikana mari kodiwa forex kodiwa ropa. Munozati ndakagara pasi kudai so. Ndikati Mwari ndibatsirei. Ndoita sei ndakaudza nin'ina wangu akati hatidi kana kuzvinzwa, hatidi kana kuvanzwa, hatina chekuita navo, we have cut ties nevanhu ava nemunhu uyu zvachosa, hatidi kana kuvanzwa handimona. We hated bankuru vedu kusvika to the extent yekuti even pakafa mbuya vangu kana nepakafa sekuru vangu baba vangu we could not even go kufuneral yavo. Takazvidzira hatiendeko handimaona. Ndoruvengu ratanga tave narwo sevana handimaona nezvavakatiitira isu pana mai. Zvikanzi sure mukadzishona zvobvuta foni baba hakuna upenyu kunoku. Ndikati ndiri busy ndizokufonerai back. Ndaona mangwana vafona mainini vasvikanzi kunokuka rikavira rakanyura mangwana rikanyura ranhasi ukaedza vari vapenyu inyasha dzaMwari vakutaura zvinhu zvaMwari manje. Saka ndachikumbirawo kuti kana muchikwanisa kutibatsira mwanangu. Ndakati neMwari, ndakabvunza Mwari ndikati neMwari what is this? Chii chikuitika? What is this? Vanenge vangu vati kana ukada kuvabatsira it's up to you, uri wega. Isusu heduka hatisi kuzopindira. Ndakati Mwari ndibatsirei, let me kill him with kindness and love. Ndobva ndavati right, ndakusenderai mari. Ndakavasendera mari nemukuru hanomaona. Ndavasendera mari nemukuru ndikati chindai munotora mari kumasvingo. Vakanogatora mari kumasvingo. Vatora mari kumasvingo ndikafonera munin'ina wangu anga ari kumba. Ndikati inzwa vaya vasingadi kuona vaya
vatisingadi kubva tatakati hatisidi kuona vaya vari kuya ikoko vari kuzorapiwa because ndokunotori nezvipatara zvihombe kutaundi than kumamisha handimaona chipatara chekumasvingo zvekugweru zviri nani than zvekumasvingo. Vabate zvakanaka mwana wamai vangu, handika kana usina mari ndakusendera mari yekuti ndoda kuti everyday chobika ubikire breakfast yakanaka chaizvo, ubabikire lunch yakanaka, sapa yakanaka, kusvikira vaita fiti vodzokera. Akati wandiomesera handisi kuda. Ndikati kana ngativaitire. Vandataura nenin'ina wangu, nina wangu ndosvika pakunzwisisa, vandamusendera mari ndokunongatenga gosa rese raida moza zvinhu zvazvo zvatotanga kuoma kuZimbabwe ipapo, zvatooma infact. Ndobva vatakugwa ndokuindiswa kugweri kuya, ndokuinda kuropa kuya, ropa riya ratengwa in everything zvese vainzi vachinosiwa ropa riya vachidi kusvikira vapora. Anomaona ndobva vakagara kuda 2 weeks. Nin'ina wangu achivabata zvakanaka chaizvo, ndichitofonawo makadii saka hanzi chi vakati vapora manje. Andika vanga voda kuchimwa zvino maskadha masupa mutaundi. Ndikati aiwa kamapora baba, imi zvino it's time for you kuti muchipa mwana space, you must go back. Anomaona kumusha ndokuchivaudza kuti vachikwira bhasi pai, ndokuchiva pane mari yacho yebhasi kuti vadzokere. Mwoza kuti vakati vakwira bhasi vakadzokera, vasvika kumusha vakazondifonera vachitenda vachisa munamata, ndoda kunamatira mwanangu ndoda kunamatira mwanangu nezvavakandiitira, vakandipa upenyu hwangu bheki. Vakanamata, ndakabata foni pamberi paMwari, handi kunyepa. Ndakabata cellphone ndakaisapa. Ndakatodai zvangu ndisina kana basa nazvo, ndisina kana basa nezvavaitaura pafoni minamati yavavaita. Ndikati baba vane shiwo vari kundidza kuti kwai vanoda kundifonera ini, vanoda kundinamatira. Ndikati ndangozoti pakangonzi amen, ndikangoti amen. Anomaona, but deep inside me pavakauya he never addressed the issue yekuti mai venyu ndakaramba kuti vavigwe pakavigwa murume wavo, handika because of chigumbu zvinhu zvavakaitirana sevanhu vabereki zvisingainvolvi vana. Havana kana kuda kuzviadresa, vakangoona kupora kwavo, handimaona ndozvakangokoshesa. Saka ininika ndakabetrayiwa nemunhu wadaiti baba, handimaona. Kubva pavakapora ipapo vhiki rapera iti ndakareceiva mess call, ndakabva ndabloka namba dzavo. Pavakangodzokera kumusha papa vapedza kuti munamato chavo chichocho bva ndabloka namba dzavo. Saka ndifunga dzazotrayiwa dzisingasapindi namba dziya, right. Saka vhiki rapera ndokuona ndobva ndaona imwe namba yekuZimbabwe yasingasingati akundiyani kundifonera nevari ndokusemana nangu kuti vanhu vakasarisana everyday anomaona pafoni yangu. Ndakatoti apa mwana kumagroup avo azvara nini ndiwe wakadiko mwanangu, ndini mai. Ndikati mai vapi? Mai vangu ndakaviga kumutapa. Anomaona. Saka inini papa ndiri kutombofunga kuti guys ndokanganisa here, ndodii kuti ndida mbonova confronta iko zvinhu zvandakunyatsa kugona kutaura kudai, kuzvimirira kudai. Ndimonyatsa kunova iplaza vamudharaka vakada kuzama kuda kuita mafani tricks kana kuvakiya, ndogona kutongovakiya, handimaona. Ndimbonyatsa kunova confronta kuti what was he thinking, because mai vangu vakaseparatiswa nemurume wavo, kuti murume wavo uku mukadzi uku murume wavo uku nekuda kwezvinhu zvatisingazivisi tiri vana tavenherera, vangadi vakamira nenherera dzinonzi isusu, but vakatadza kana kuti vadi vazviite ipapo, vakatorera grudge riya kuti sakwatiri. So inini kwandiri I was betrayed nabamukuru vangu ivavo zvokutoti I need kumbova confronta, but kusinda kumusha kwavo ndohla, kuenda kumusha ndohla ndikaindiko, because unogona kugwashuka. Umeona kana wasvikako kuenda kumusha kwavo ndinohla kuti ndindeko, asi ndofunga kuti ndikamboenda kumba ndovada nakumba kwangumba kwangu futa naye nezvinhu zvavo zvinenge zviri muzvibhegi unosiya waisigwa zvimwe zvinhu ndodiko pari kundirisa, but I need to tell him kuti vazive how I'm feeling, because kutaura chokwadi pamberi paMwari ndakavaregerera zvangu, but handina kuvaregerera from deep inside my heart, because I need to know handika why he acted the way he acted, why vakaramba kuti amai vangu vavigwe paive nemurume wavo, why vakada kuita kunge vari kuzama kuomesera isu tiri vana tisina zvataiziva, handiti maona. Why vakatora grudge ravo nderekuti vaivenga mai vedu mumusha mavo vakaisa patiri isusu vana. I need that closure, handimoona. I need that closure, otherwise tara chokwadi guys ka izvi hazviperi. Even nevana vavo ka I know kuti vana vavo vana chavakandikangamisira, and my brothers angu, my sisters angu, handimoona. But pane vakatondifonera kanditongowa rimwe zimuyarira rinokutoti chero Mwari ndibatsirei, ndogona kutopindwa nekoltede kuti vantu vakutounyanya zona vega kuti uyu munhu adi kutaura nesu, handimoona, because zvavakaitawo ndozvada kuitawo, handimoona. I need to heal, I need to move forward, because zvakandirwadza zvikaba kupedzisira kuti vaparadzanisa vanhu 2 vakanga vati kusvikira murufu just because of hatred yavo towards our mother.
vasvika pakuti munhu hatidi munhu musha medu, munhu akabakubarirai vana 4, munhu akagara more than 20 something, munhu aikuchengetai, munhu aikuitirai zvese, munhu aindisa vana venyu kuchikoro just because ashayika, just because matadza kuita access to things zvamaida, makuda kuzvisapatiri isusu. Animaona. So yeah, that's my story. Animaona. I was betrayed by munhu aifangwa kunge achiti aiti protector. Shokuti ndombogaya moyo kuti ndambovamamisa bamwina bankura vangonyatso kumbovasvika kumbotira wedre kuti Goliath ko zvina richashandire mangoromera mai veve nemangoromera vaiti vakarova munhu vetosikamwa kumusha kuti vakarova munhu vaitowetera kuti munhu amuke, vairova madziro kana vakashaya kurova naye kana mombe chai vaitungana naye kudai. So animona zvavaita, but ndombofila kuti ndoda ndimbopedzerana navo iko zvino vachembera ka timbonyatso kumbomirisana chaiko ndimbotsiva shungu dzamai vangu timbopedzerana timbonyatso kuwanana chaiko kuti zvakamira sei. Andimaona but ndongozvidzora kuti anoti kunonzi baba vanangosi. Andimaona kunonzi baba vanangosi. Sam hanzi let him come here as a guest. Nefoni wa Facebook vanayo vana vavo ndo varipo papanafa, vana vavo ndo varipo ene ichitaura kudai. So live yo ichagara iri papa delete so that vaningina vangu vanyatsoziva. Andika nemba mombe dzababa vangu dzavakatora dziya vakapamba vakasara nadzo, imba yavakadestroya, vakatora mawindo vakabvisa masofa evemumba zvaiswa kumusha, zvakabviswa zvose zvaiswa kumusha vakatora, mukati memba ikasara iri imba yakadaro. Ndinanasi ndikurwadziwa. I need him to know that. Animaona, I need him to know that because those things chero data izosirika kushandisa, but vana vakomana zvadzangu izvi vaizoona kuti vodini zvinhu zvanga zvasiyiwa nani nevabereki vedu, but ivo vakazvitora before evil. Saka that's my story. Andimaona hanzi ita zvokuvafonera mheu uvabvunza mindonasoti pafoni ka andizvinyatsokubuda zvinotoida vanyatsokuona kuti mwana uya manjeko zvine zviragandanga ramshurugwi. Anoona apa mushurugwi pafeya takatasana kudai. So I think ndozvinyatsoita because pafonika unozoita uchisefa mashoko. Anoona pafeya yanzana kuti saka uyatokura zvokutoni challenge awo ifefe kana vakati chichindokurodzana dai waka simungatienzani muri mudhara hamuna kana pressure simungatipedzerani. Andimaona ndozvandinodi zvandinombofunga guys. So that's my story anyway, but I just hope Anzi giving me courage to speak out Melly. Thank you British. Animona. So I know it's not only me Antika who went through something like this. Yokuti mafigwa nevabereki hama dzinouya dzokupambira izvi dzoda kupambira ivo vamwe vakatotorerwa. Isusu welaki havana vakatora zvaomwe zvinanga zviri kumusha zvatatina zvomutaunda havana kukwanisa kutora because taiprotectwa nechipepa icho chiya chinonzi 511 chababa namai chiya neestate iya ndiyo yakatiprotecta. But kune vakawanda vakatotorerwa chaiko pekugara, pane vakawanda vakatorerwa maproperties, pane vakawanda chaiko vakatorerwa nehama. Muri kunzwa? Because hama kangana kuziva kuti uyu mune hama yedu. Antimazviona. Saka inini that's my story guys. Ndafarisa ndonya yangu. Hapana munhu asina kubetrayiwa nehama. Hama inokubetraya. Andimaona hapana pakutaura navo kanchete taura navo ka office chete tanga kuda kupindura sino nebasa rese zvokunda offside ka ndotoindawo offside. Andimaona Anzi, one day I'll come and tell you mine, Melly. It's very similar to yours. Cynthia, I'll be waiting, Cynthia. I'll be waiting, Cynthia. So, yeah. Ndangoti ndimuzive guys kuti tichirarama kudai kune ramangwana tinogona kufuma takafa. Andimaona usina kurwara. Chinhu chinonzi will chakakosha. Takaprotectwa nekapepa isu kapepa kakatiprotecta. Chinhu chinonzi will chakakosha. Guys, chakakosha. Chero usina zvinhu zvinoshamisira andika uchingoneka mubhedha kakuke mapuranga kanobaya andika nekastove kana chichi une mwana wako ingonyora ndiri kusiyira mwana wangu wonoisa kune lawyer kana kuna mufundisi kana kunani iwo kanhu kaya kakakosha kanoprotectwa kana kune ndlire kunze uko out there. So that's my story. I was betrayed by somebody who was supposed to be a father figure in our lives. Who was supposed to ndakakudza vana mai vangu vakongana ndega ini svikavaite varume vakuvasi tove vakomana vakura ndega. He was never there for us. Antimaona, he was never there for us. Bamini vangu vaifunga kuti vakati vauye vaihlawa kuti mukoma this and that. Guys, but anyway,
no one can stop break. Anti Mona, don't need our pain. So that's my story, guys. Hanza SIS MELLY ndine nyaya. Totorere nyaya ke time yafamba ka guys. Okay, let's take one last caller and then tobataningirira. Tobatafana. Caller, hello. Hello caller, tsukukunzwa. Hi, female. Muri say. Sorry, my name is Saka Manano Konazo noise. Ndinenge yangu yandikataura yakandibata zvisingaiti. So ndichikura handiti ndakakura kumhuri yababa yababa. Mai vangu vakasiyana nababa vangu because baba vangu vanga vachiabhusa mai vangu. Vaivarova zvekuvarova zviya. Dzimwe nguva ndiripo ndichitoona kuti mai vangu vari kurohwa. This other day baba vangu vakabuda vauya nembuma ndvarova mai vangu vakavagarira musana mukavaruma zvisingaiti. And then mai vangu mbavabuda because sorry ndichazangazazanganisa sorry kuvateereri. But then mai vangu mbavabuda mai vangu vakakura vasina hama. Mai vangu vakafa mabhungu vane 13 years and then baba vakafa I think vari kuhigh school. Saka mama vangu vakaita zvekuchengetwa nemasiblings avo. Masiblings avo aigara kwarari mubulawayo isi taigara handichatauri nzvimbo nekuti pamwe kune vanhu vanenge vachimbiziva. So baba vangu vakazotanga kushanda kugwero ndokwavaiabhusira mai vangu vachivarova. And then vavarova musuri wembuma ndopamama vangu vakura kuendopa next door pane mukadzi wavaizivawo. And then ndoainapa mukadzi wavaizivawo mukadzi wakabati kunaiwe mukadzi wewe kufirei unogara uchingorwa everyday uri kufirei ichi eka uende. Saka mai vangu vakati vanditore vaende vati hakuna kurona ine mwana wangu kana wafunga kuenda chienda wosiya mwana wangu. Mai vangu vanga vasina choice nekuti kuti mai vangu vanga vasingaridi but vanga vasina choice nekuti vanga vanzwa nekuabhuswa nekurohwa. Mai vangu ndobva vandisiya ndobva baba vangu vazondindisa kumusha kwedu kudhuze nekugwera handichakutora kuti ndekupi ndobva vandiendesa ikoko. Saka mai vangu vaipota vachida kuzondiona rimwe gore mai vangu ndobva vaizondiona I think ndandane 8 years ndobva vaizondiona mai vangu bvati ndobvaudza mbiya vangu nasekuru vangu kati ndafunga kuti kutora mwana ndiende naye. Mbiya vangu bvati hakuna kwaunoenda nemwana iye as long as mwana uyu ari mwana wemwana wangu hakuna kunoenda naye. Iwe dzokera kwawabva ndobvaudzenga mai vangu sembe. Mai vangu bva vadzokera nekuda kuti mai vangu vanga vari kuna nemwoyo wakanaka. She never stopped coming back kuzondiona. Apa baba vangu vanga vane vamwe futi vana vanga vari vakuru kwandiri. Mama vangu vaichengetawo futi vana ava. And then mama vangu vablessiwa vakazouyawo kunyika yandiri yandikatauri ndekupi ndobva vauya kunyika kuno kuGwatiro. Ndobva mai vangu vachitumira mari every time yekuti ndiende kuchikoro ndididi. And then mbiya vangu vakazotanga kuda mai vangu nekuda kuti mai vangu vanga vaine mari vakudiaspora. Mbiya vangu ndobva vakatanga kuda kuzviya zvekuda kundifarira vanga kutichengetawo zvakanaka nekuti mai vangu vanga vakutumira mari ichibva kumhiri kwemakuru handiti. So ndoisa iyi paside. Baba vangu vanga vane munin'ina wavo. Sekuru vangu vakaita zvekumitisa last born yavo vatopedza kuzvara vana nambiya vangu. Saka baba vangu ava vane munin'ina wavo uyu. Mbuya vangu vanga vasingafari uyu stepson wavo handiti. Saka akaendeswa kuboarding nababa vangu. Baba vangu ndo vaiti kana akanyuma sekunonzi anyuma school fees yekuti aende kuboarding nekuti kumba kwedu like sekuru vangu munhu ane mari chaizvo munhu anotozikanwa ane mbiri. Saka zvekuti sekuru vangu vabudisawo mari vaendese mwana kuboarding sezvavakaita vana vavo zvainetsa nekuda kuti mukadzi anenge achiti hazviiti mbuya vangu vachiramba. So vaiti pamuneni vangu avaiti vakanyima mari handiti. Baba vangu kubva vabudisa mari yemuno yavo yavashanda voendesa mwana kuchikoro. Kana mwana akanzi aende kubhabha kunogerwawo zvakanaka kubva vangobva kuti hakuna kwaanoenda kunogerwa zvakanaka. Gerai nechigero chiya chemamutu ogero katwa zviusara nemalai mumusoro. Baba vangotora mari yangu enda kunogeresa munhu. And then baba vangu ndobva vazorora mukadzi wavo akazorora anga ari ticha.
saka vakangoita I think 1 year nemukadzi and I think ndandine 9 so I can't remember. And then baba wangu ndokuti akatorwara anditi vamunini vangu havangu vatokura ungatoti samuke angatopedza chikoro ipapo. And then baba wangu ndokuroora paya varoora ndokugara 1 year nemukadzi ndokurwara akarwara zvisingaiti ndobva vafa kudero. Mai vangu vanga vachiri kutumira mari ino, mai vangu vanga vachiri kutichengeta anyway. So vafa kudero mukadzi uya wababa vangu akambonditira utsinye zviya zvekuda kuti like sekuti mai vangu havasati vatumira mari ondikurura like bhurugwa kumagaro ndichiri kuprimary ondishwapura magaro zvisingaiti. Apa baba vangu vafa ana hake kunyanya kugara I think pakafa baba vangu akagara 2 years ndobva amuva mvaenda South Africa handiti. And then ini ndazopedza primary school ndazoenda form 1. Mai vangu vanga vaine contact navo nabamweni vangu chinzoipa nenyaya yangu vanga vaine contact navo nabamweni vangu handiti semunhu bamweni semunhu akachengetwa nani nababa vangu. Mai vangu vakati mbuya akandotiri mwana wangu utsinye handichatumiri mari kuna mbuya vemwana ndakutumira mari kuna bamweni vari kugara mugwero handiti zvichatsvagirei mwana nzvimbo. Bamweni vaenda kunditsvagira nzvimbo yeboarding school kuMkululeko pakati vanoziva kuMkululeko pakati 20 kilometers away from 20 kilometers away from sina kana 20 kilometers away from Harare Road uchibva kuNhikiri 20 kilometers away 20 kilometers away uchibva kuroad main road. And then bamweni vangu vayanditsvagira nzvimbo ikoko. First time moza ndakatengerwa mucheka ndobva wachekwa nepakati ndobva wasonwa kuita masheets ebedding ndobva vagadzira chidhuvhi kwete kumboti dhuvhi kuZimbabwe ndatisingatombopiwi dhuvhi ndobva ndapiwa gumbeze riya kujira tikanzi meza pamusoro packed thing trunk riya rekuti rinoenda nechikafu mwaroyo ndakaendeswa nepeki remaputi nedrink. Apa ini handina foni kuti even kuti ndifonera mai vangu ndaudze ndo zviri kuitika zvinongonzi mwana anyepa ari kuyema. You understand? Ndaendeswa kuboarding paya first term ndadzidza zvakanaka. Second term ndokuzoenda kumba kwamai guru vangu kuBulawayo kuholiday ndokunotaura nemwana anga achigara iko kunoti mai guru vangu vanga afa sisa mama vangu ndokunotaura nemwana anga achigara iko kumama vangu ndobva vafona pandaudza zvese kuti zvakamira zvakadai. Saka second term ndakadzokera kuchikoro mama vangu vabva vangotumira mari sezvavaita futi kuna bamweni ndobva ndipa futi pekere maputi nedrink. And then mama ndobva vazotumira mari kuna mainini vaigara kuBulawayo ndobva vandinigira chikafu chakawanda vakanotenga South Africa. Saka vanga vakuita zviya zvekunjobedzera zvekuti chikafu vanenge vachiwandisa vamunini vangu vasingazvizivi. And then third term ndikati mama ina I can't continue ndiri kuMkululeko kure. Gogo vangu vati ngauye azodzidza hakuna kutongogara ngadzidze kutongogara padhuze nepamba tokuta tichimuona. Ndobva ndaiswa kutongogara pa third term ndakuenda kuchikoro ndobva ndabikirwa bhali nemukaka wakakura zvikanzi chienda nazvo kuchikoro. Mama vangu mbva vatumira kuti mari kuna mainini vangu mwana wajanzi yangu ndobva ndikira packed lunch. Bamweni ava nyaya yangu iri pakuti bamweni ava vanga vakanditira utsinye hwekuti munhu anga ari kukangama akakangana kuti baba vangu pavanga vari vapenyu vavaitirwa utsinye nambuya vangu. Baba vangu ndo vakamira navo from day 1. Baba vangu ndo vakamira nabamweni vangu ava but inini mwana womukoma wavo vainditira utsinye kwete kuti vakaitira inini utsinye chete. Form 2 mama vangu vakazondiprocesera mapepa ekuti ndiuye kuno ndikajoini and then ndobva ndauya kuno kundobva ndasiya vana vababa vangu varipo. And then mwana wababa vangu wandaiwirirana naye ndobva amitiswa bamweni vangu havatoora akamitiswa nemunhu wehama mungoziva zviya zvokuti hanzi munhu wehama. Bamweni vangu ava vanga vane mari isingaiti nekuti vakainyeredza kubva kuna baba vavo handiti vane mari isingaiti vane mashopu chichi pakuti vachibetsera mwana wababa vangu ari kuZimbabwe kuti vamubetsera kana nepreparation vakatadza vakati chatogona ngokuitira ndechekuti kana wapedza kuzvara wozouya wozotengesa kushopu handiti. Apa mukadzi wabamweni ava ndinesi
zvekuti anokwanisa sisi vangu ava mwana wababa vangu akapasa form 4 vanokwanisa kumudetsera kuti chii aite nursing chaida kuita nursing kana kuti teaching vanokwanisa kumudetsera but vakati utengese kushop ike zvine zvaanotengesa kushop awonda vamweni vangu vanoenda kuna madubai kupi konde dzipi nyika dzavasingaendi but havakwanisi kana kudetsera mwana wababa vangu kuti aiwa reka tikuendesewo kana kuti kunursing aiwa tirega tikutakudzirewo apa titore vana tikuchengetere vana uchinda kuchikoro. You understand? Havakwanisi vanomubhadhara 150 bond kutaura kuno achishanda kushop. Vamweni vangu vakachengetwa nababa vangu. Sisi Melly ndikazvifunga mwoyo wangu unoenda kure kure ndinorwadziwa apa vabva varomba vabata zvikwambu vakutishandisa isusu kuti vawedzere mari yavanayo. You understand? Vanoshandisa mwana wababa wangu zvisingaiti ndikazvifunga mwoyo wangu unoenda kure kure. Dzimwe nguva anorwara zvekuva kusvika pakufa avakwanisi kuti vaende naye kuhospital kuti vamurapise. Last time akatitekstira akati mwana wababa wangu ona meseji yandasenderwa namai nemukadzi wavamweni zvikanzi tanzwa kakuti uri kurwara aishuwa kuti hauna mukondombera kana kuti is it your love life nekuti murume wake akabva afa mwana wababa wangu is it your love life uri kuda here murume tikudetsere kutsvaga murume ndiudzeni namai vako handimboudzi dedi meaning ndikati ukangobvera wavaudza chete zviri kukunetsa ini newe hatichataudzani usavaudze nekuti vanhu ava ndo varuda kukuuraya vari kumushandisa sedhongi anomuka makuzezeni oenda kushop onoshanda vachimubhadhira 150 bond vakazombomuti naiwe ndivakonfrantera akati aiwa hazviiti ngatiregedze kuvakonfranta but ndine chigumbu chekuti vamweni vangu vangaita utsinye baba vangu pavangu vari vapenyu vakamira navo uye vangu vasingadi kana kuvaona vachiti vakasvika pamba vamweni vangu havaisemewa asi baba vangu vaimira navo ike zvinezvi votita kutishandisa kuenda kunyanga kunotitsvagira zvikwamba kuti hapana anofa akaroorwa hapana anofa akaita chinobatika ende for sure chero ndiri kuno kwandiriku mari yomoti yekungotsanzidzira yekuti yauzwa vamwe vanhu vachita mari ndakaenda kuuniversity ndikagumisira second year ndobva ndanoitiswa ndobva ndagumisira second year saka ike zvinezvi mari inongoti yekungotsanzidzirawo yekungoti kana yauyawo apo mwana wababa wangu ndechida kumudetserawo kuzimbabwe but havakwanisika kutomboita moyo kuti chero kumupa kana $100 chaiye kuti okay chitangawo business havazvikwanisi ini mwoyo unombofunga kuti ndivafonere ndivakonfront handizivi kuti ndoita sei handizivi ndinorwadziwa shema ende kuti ndivaregerera handifungi ndofa ndakavaregerera never right yakaoma I know it's easier said than done ko kunamata hazviti kuti vamubvise mweya iripo yezvikwamboi tonamata ndokutongotodzire dzimba dzimire kaunenge uchinamata uyu mwana wababa wangu akafirwa nemurume hasisina ini kwandiri kuno kune chingonamata but tomboitawo zvekufamba ndanyeki zvangu ndichiti handifambi ndomboitawo zvekufamba nchimbopota nchibetserwawo saka kuna umwe ari kuti kwewo kubatsirawo sisi vako ndomudetsera ndomutengera chikafu ndomubhadhara vana school fees ndotumira vana yenu ko matadza kuti muitire sisi mapepa avo ikoko zvinonetsa nekuti zvinonetsa ine handichazotaurawo futi munyaya musi but not today zvinonetsa zvokuti zvinonetsa but I wish I could but kuti chero kuti atsvake nzvimbo yenesinga ari kutoishaya and I was willing kuti akaiwana nzvimbo yenesing iyoyo kuti ndomubhadhara school fees but ari kuishaya but uyu mainini havane maconnections mukadzi wamemene kuti ndinesi ane maconnections ekuti anokwanisa kumubetsera but havasi kumubetsera okay kola ari kuti zvinonetsa guys kuti aunze sisi vake kwaari hanzi ndemwe nyaya hanzi pane nyaya iripo but hakwanisi kuitaura iko zvino achazoitaura rimwe day handimaona saka pakaipa motongobatsirawo nechikafu muchingodaro muripa mandi kumubvisa pavari oenda kunoloja ake hazviti anoenda kunoloja kupi naye chiri ndakambomubvunza ndikati bva but I don't know anongoramba aripo noona kana kuti munhu wakashandisirwa zvikwambo kana wakatoshandisirwa mushonga chiri kuti umuvhe chekuite something zvinenge zvichirema zvochida kuti ungoramba uri panzvimbo imwe chete iyo yauri understand
Sure. Yeah. ndinganyatsoshandisa mushonga zvisingaiti ndinochongotoziva kuti kana chinetsa nevana babe vana vangu kuno kunoziva kuti mhepo dzakasimuka but ndinenge ndichingorwisa nemunamato ndakambosvika pekuti murume anga akundisema simili asi achiuyisa magirlfriends mumba ndiripo ndikati kana ndopandakachitamba inochita zvako zvemagirlfriends ndakubva panapa usara nemagirlfriends ako ndoba akazochinja ipapo ndazomuvha away ya pakaipa ndakubva pafoni simili regaendera right kola iri bo tozotaura kuseri sure guys you see muri kuona zviri kusangana nevanhu guys mazvionera mazvinzwira nditika hanzi vanotobata zvokutoti pakatoipa havakwanisi kuti vangaita sei kana kuti kudi. I think guys we need to have part 2 handiti part 2 sekutaura kwevanhu, so we are going to have part 2 names on Wednesday. I'll make sure I bring another. Let's start by saying kuti ndotanga ndaunza sisi va maidei antika mningina wa maidei ndiye achitanga kuita kole wedu kutanga nchabata maidei mangwana ondipa namba dzasisi vake dzemningina wake totaura and then ndotanga kunza part 2 nemso Wednesday my typical side of the story rake ramaidei antika tonzwa side of the story. Then guys you guys to try kuvabatsira kuti kana zvichiita kuti varegerana kana zvisingaiti voparadza navo handiti maona kana zvichiita kuti vabatsi varegererane voregererana handi maona. So yeah, part 2 ichange iri kwene chitatu ichaisa post nichatanga ndabata sisi vamaidei mningina wamaidei uya handitika totaura nemningina wamaidei tonzwa kuti mningina wamaidei nyaya yake oya wotidza kuti nyaya yake inomira ichiti kudi totanga kuti hanzi achabvuma here ameno kana abvuma kana arambawo ndizvozvo hanimaona iseti akungoti side ramaidei ndiro chairo kana abvumawo ndizvozvo tongonzwawo side of the story then totangira ipapo. So yeah guys, thank you very much for listening pachirongwa ichi vedu ndoda kutenda inezvara nhasi chirongwa chakadai. So pana tingounza nyaya dzinonakidza chete dzekuti dzechinzi dzinonakidza handitika tinounza dzimwe nyaya dzekuti tinotomboita tichisika kuita dzimwe nyaya dzekuti tinotoita kutochema chaiko hanimaona tinoita dzimwe nyaya dzekuti tomboita kubvaruka nekuseka chaiko tinounza dzese pano. Ndoda kuti mutendero zvakare nhasi sisi Will Sweeney ndovaita kuti chirongwa ichi chive successful nhasi handika she is the person who provided this data handiti kuti nhasi chirongwa chidi chienderere mberi because she saw ne Friday handakuuya and vakafona vakati totakamirira chirongwa ko zvakafamba sei andiona rika ndikwisire mari yedata and then vakasenda mari yedata handiti maona. So ndoda kuvatenda guys ndikuona my love my likes amuri kukanda. Thank you very much sisi Will Sweeney and thank you very much. Thank you, may God bless you from the bottom. You are helping with chirongwa atina ma sponsors guys, we don't have sponsors. So you guys if you don't chip in mukabatsira kuti ndaisawo something chirongwa ngachienderere mberi then sometimes togona mungona ngwana ndisina kuya ichitoseveredza kadata kanenge karipo handiti maona so ndinokutendai kune vese vanenge vachitobatsira kuti tirambe tichienderera mberi chirongwa chedu chirambe chienderera mberi. Look, people are coming in nenyaya we are all opening up now. Tesa tiri open up. We don't care about the next person. We don't care because hakuna sina matambudziko aya hakuna sina kusangana zvakasangana zvomupenyu handika bring a topic yamuri kufunga kuti you need us to talk about the topic handimaona toiunza padariro vanhu vofona vachitaura nyaya dzavo topic iri mudariro toda tombotaura iyoyo vanhu vachishandisirwa zvikwamboi handiona kana vanorora nevanhu nezvinhu usiku izvi handimaona tichiona kuti tine vamwe vanobatsira vana muchemberesoko handimaona hanzi ndoyawo neWednesday neyangu naModesta oraiti Modesta iribo Wednesday tonzwawo imimi ndimunenge muri mudariro vanenge vachidziva kuti zvinofamba sei handimaona kuti zvikwambo zvinorora nevanhu zvinomboitika handimaona but Wednesday ipati 2 year this show kuti tingoipedza tingoita rip up yese handimaona. So yeah guys, thank you very much. Chirongwa ndechemunhu wese pano handika hatina masponsors as you see tinotongozvisponsor tega kuya pano pashow kuti titi takuita malive yatinoita waya tichidai tichinakirwa chigara 3 hours idata rinenge richitofamba kamuwifi richitotsengwa apa haisi inini yangu wifi haisi unlimited data ndeyekuti ikapera mari inobva yakata hanimaona pandoperera mari inobva yatokatira ipapo haisi unlimited antimazviona. So yeah
ndokutendai guys, ndotenda futi zvene baba vekwangu vakarara zvavo mubedroom for allowing me kuti ndite zvangu malive aya, because naivo vanenge varipo pabedroom vari pafoni vanozosvika pakurara foni ichingoti ndongodzi mungwari svika ndototora foni irapo ichingotaura vachingoteerera ndichitaura ndiriko vanototi mashows ako anobatsira. He doesn't care, he doesn't mind, especially panakazoti Monday, Wednesday neFriday havana basa nazvo basi vanhu handimaona. Saka vanongoti itai zvamunoita, hatina problem, and it is better than zvatainzwa kuti kwaiwo uchitukana uchidi. At least this is helping other people, you are reaching out to people, this is exactly your calling, handitimaona. So ndoda kuvatenda zvakare. I know kuti he is going to watch this live, vachaiona, because vangu vasingafarire zvinhu zvokuti chii kana kuti kudi vantoionera kuYouTube ndoko vanoionera, vanoda kuYouTube vanologa in ndoko vanoonera, vanototi zvinhu zvinotonakidza, zvinotofaya, zvinotonzwisa tsitsi naimi inga zvakaoma chichichi vachitotaurawo. So ndoda kuvatendawo kuti aiwa vaita basa, vatendera kuti tive tiri pano kusvikira anytime. Chero ndikasvika na1 vanenge vakarara havana basa nazvo, as long as ndavabikira nguva iripo nevadya havana pressure, voenda zvavo kunozvisororera, handiti kandozovajoina. So ndoda kutendawo. Anyway, so thank you very much guys. Masvita enyu guys, ngatisanganei zvakare nemusi Wednesday tiri papati 2 yechirongwa chevanhu vakabetrayiwa nehama handitika nevepadhuze, kuti vanhu vafanira vachikuprotecta ndo vanhu vanokubetreya ivavo, zvokuti you end up saying kuti Mwari hakuna, you end up saying kuti kunamata it's a waste of time, you end up thinking a lot of things because of betrayal from vanhu vakafanana neivava antimazviona. So ndoda kutendai mose. I love you all guys. Please take care of yourself. Don't forget to bring my topics. Andika amburuda kuti titaurire zvawo, and inbox yangu is open. Andika WhatsApp yangu is open as well. Andika number dze WhatsApp yangu yandinoshandisa inini personally is 064-895-4837. Mokwanisa kundibata ipapo. SIS MELLY tokumbura topic ezvakati. Tokumbura topic ezvakati toya netopic toiti bvumu dariro, vanhu votaura. Vanhu vari kufamba vakaremerwa guys. Vanhu vakaremerwa, takaremerwa, tinongofamba zvedu, we try and pretend to be brave kumesoku, but takaremerwa. And dzinonakidza, dzinosetsa, dzinohwisa tsitsi, zvose dzinochemedza, tongochemawo tiri pano handimaona, asi tichitandara handimazviona, zvinenge zvichingodaro tichingofambawo, zvinhu zvedu zvichingotindira. Handitika once again, thank you very much. Say Will Sweeney, thank you a lot. Nedata renyu aida kuti nhasi tichove pano, tiri pano I think 3 hours anzi mublocked. Ndakuvaona nanobloka asa ndichatevedza macomments, ndakaona macomments asina kumira mushe ndichabloka. Nedata renyu raita kuti tive pano musara nhasi guys. You feel you want to contribute, you also want to buy data for us kuti chirongwa zvienderere mberi guys, you are open. And kana wauya une nyaya yako uchida help zvakare tinokutsvagira, hatikusii usina help. And feedback on Liseho, wangachiti feedback on Liseho guys. Kuya kune nyaya guys. Ndichatanga ndakudza ine chitatu nsati ndatanga kupinda pa live iva ndikudza feedback. Kune nyaya kumba kuya. Kune nyaya ndakaenda ku nemusi Saturday. Kune nyaya guys. But anyway, ndichazoya ndikupai feedback mega kuti muzvinzwire. Handimaona ndisasanganise nyaya. Animaona. And don't forget to check on Lala. Yes, Trey, I will check on Lala. Mangwana chataura one-on-one na Lala. Tonzo kuti Lala cheka zvakare kola umoyaya. Warashitara naye zvakare wa sisi vake tichinzwa kuti zviri kufamba sei. Antimaona. Vanhu vakaremerwa muupenyu. Musaone, do not take each other for granted guys. Ngatidane tichaonana, because mukanzwa kuti ndafa kana ndikanzwa kuti munhu afa, moyo wangu unobleeda, moyo wangu unorwadza kufunga kuti ndakamisira zikomenti rairwadza riya denda kazana ngomusho wa love kandi kanga kari madrezi kupedzisira. So let's value one another. Handimaona ngatitreatenei nerudo, ngatibatanei nerudo kuteneseri kweruoko. Handimaona because munhu wesakakosha. Handimaona upenyu hausi hwedu, une muridzi wawo. Upenyu, no one is guaranteed to our tomorrow. No one is guaranteed, next year. Hatizive kuti tinomuka tiri papi, hatizive patinomuka tiri. But if we have the chance like this, let's talk it out, let's love one another, let's kill each other with kindness. Handika, let's kill each other with everything that we have. Handika, very positive shakanaka. Handika, gone is the year 2019 whereby when we took anangari fights after fights after fights. This year, I see a lot of peace, guys. I see a lot of harmony. I see a lot of love. Guys, I can see good Zimbabweans, but even it's just to go to one tishinyara one kutukwa chawe chako chitotaiwa kure uko amene koko antimaona ndinhu zvakangonaka. It doesn't mean kuti kunyara uko urigwara. It shows maturity.
it shows kuti you're not into hauna nguva izvozvo anoda kutokudena guys kune block button just press the block button ungobloka avoid miedzo teaser kubva kumiedzo handi mazviona so guys ndokutendai mwari akuitirei zvakanaka mese mwarara bho kana timoswera bho kumatima nenyika ndichiti bless you I love you all tosangana zvakare neWednesday thank you